Natasha. Mama wandeno. Mwananda kurowa uyu munosia. Msamuro. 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 Ndinobura Natasha mwana ungasadaro, mnozangasadaro mwana uyu ngasadaro imi. Natasha usadaro bewewe. Kana sirami yako sikapata kwa kuchagei. Wapedza ndiri kurota. Kuchagei unemiyedzo mtimika. Ndakamutadzira chimwana. Natasha ndio mama wako. Ndiani? Mama. Unalesha chiche? Ndiye mwanangu. Mwanangu na watu. Ndinganyebe nikabe mwana. Kana ndimyo darasa ngandi dareni andisaka andisama yako. Ndodi ndingana njini. Ndodi ni wale. Nashwa Natasha. Ndiye mwanangu namba 2. Kubereka kwangu ini. Ndio mwana wa makabereka. Mwanangu andikabereka. Kwa nini wanacho kana ndisina kupewa mwari ndikati ndikabeba nayo ni road. Mwanangu ndiye namba 2 mukomana ndutaura ameno zvake akabva kana pamanosi. Achitaro naye usakutaro kwandingoita ndotora ndichiti chi. Asiko ndida kai. Andina kufita kuti amai. Na Natasha. Seuri kuti ava ndimainini wako. Iyo vari kuti ndimai vako vakakubereka. Ndinozviziva. Tsanangura kuti unozviziva sei? Ivo vazvinzwawo kuti nei uchivati mainini. Ndinozviziva kuti munhu wangu aka. Kuzviziva kwandiita ndikazviita. Wakaudzwa nani? Nadhedhi vangu vakandiudza. Uyu mukadzi waanodana naye kwezvinhu zvakandiudza futi. Mama, mukuti mwana wenyu chaiwe kubereka? Ndotaura ndichiti kudii hama dzangu wedu. Ndotaura ndichiti kudii kana ndimi. Ndotaura ndichiti kudii. Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Tichikura tine varara taikura tichinzwa rekuti chirera nherera vanorera nedzevamwe. Vara iri raidudza kuti munharaunda maiva nevanhu vane moyo ine mutsa, moyo une tsitsi, zvekuti vanokwanisawo kuchengeta vana vevashakabvu vanenge vashaya munharaunda. Asi nyaya iyi inosiyana nenyaya yatafambira nhasi kunoku kugoromonzi kwaChwaka Heroes eka uko kune mwanasikana ane makore 19 years akabatwa chibharo kaviri. Asi mwana uyu anoti izvi zvaiitika vabereki vangu vachiziva. Kune mabhinya mairi anouya kana vabereki vasipo vachitibata. Zvinhu izvi zvava nemakore 3 zvichiitika. Saka tati seZim Newsbeat TV rega tisumuke tinonzwa tiri panzvimbo kuti nyaya iyi chii chiri kumbotora nzvimbo, uyezve mabhinya aya nei asiri kusungwa kana nyaya iyi iri kuripotwa kumapurisa. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere, ndakamirira Zim Newsbeat TV. Ndinoti chiregai tinogara pasi titaure nemwanasikana tinzwisise kuti zvii zviri kumbotora nzvimbo mukati mekurarama kwake, uyezve kana aine rubatsiro rwaari kutsvaga kumhuri yeZimbabwe angava ari kudei, kana kuine futi vanokwanisa kushandisa mutemo kubatsira mwanasikana vanzwe kuti vanowana sei pekutangira kumubatsira. Nasheo wakasimba here? Ndiripo makadienyu. Aiwa, ndiri nane zvangu. Chekutanga ndoda kunzwisisa mhuri yenyu yakamira sei? Mhuri yedu yakamira so mai vangu vakafa ndiri grade 6. Then dad wangu bwazorora mukadzi mainini vangu vane vana 2. Asi dad vangu anoda basa ku station kuna Samora ndoko vanoshanda. Vachishanda ikoko ndaigara namainini vangu. Ndichigara namainini vangu kudaro, mainini vangu vakanditi hanzvonizo ndikuenda kunhamo kumba kwehanzvadzi kwemwana wehanzvadzi yavo. Vachienda kunhamo kumba kwemwana wehanzvadzi yavo vakanditi zvonizo muzokiya dho titsvaga maki ekukiisa dho ndandine foni ndavafonera kuti handisi kuona maki vakati isai chigubhu.
pandakaisa chigubhu tangoti tirare dho rakauya richipushwa, ndikafungoti ndidheti vangu vadzoka kubva kubasa kwavo. Ndakavadedza ndichivati dheti hapana kandidaira. Ndobva tairara muspeya nevanin'ina vangu vanamenini vangu. Ndobva ndabatwa ndichibva ndadhonzerwa kuenda neni kuDenning. Ndenda kuDenning varume vangu vari 2. 1 wacho akabvamira padhoo, 1 wacho ndobva andibata obva adzokera. Ndobva ndaudza menini vangu pawakadzoka obva unhamo kuti ndozvaitika. Zvikanzi dheti vangu hendechi kupolisi kwaBhora. Taenda kwaBhora kupolisi, nyaya yacho yakamhangarwa but hapana zvaikamboita. Ndobva tadzoka futi. Vakabva vazonditi vari kuenda kunyaradzo futi kumba kwemwana iyeye angafa, kunyaradzwe mwana iyeye. Then akatanga kundibata, asi yakazondibata. Akachinjana nemumwe wachona, wanobva amira padhoo, 1 wacho nobva andibata kudaro. Ndobva vadzokera. Ndobva tataura futi nyaya kuna dheti vangu ukati ande kupolisi kwamuriwo, nyaya haina zvaikamboita. Ndobva yasiyo yakadaro. Vakomana vakaramba vachidzoka pechi3 pavakazouya, vakati hanzvoniso mari yatakabhadharwa haina kukwana, toda mari yedu yakakwana. Ndobva vazobata munin'ina wangu anga ari mwana wamenini vangu ivavo. Ndobva vamubata, ndobva tasiwa tikadaro. Nyaya yekuti munin'ina wangu abatwa futi hainombomhangarwa kana kuitwa sei, yakangosiwa yakadaro. Reka ndikudzosere kumashure. Ndofunga uchitsanangura wati amainini vakabuda vachiti vari kuenda kunhamo. Vaenda kunhamo, mubva matsvaga makii muchibva mamashaya, ndizvozvo? Vakanditi zvoniso mukii yedhoo. Ndobva ndatsvaga makii, ndobva ndavaudza kuti makii handisi kumaona. Zvikanzi isai chigubhu. Then ndobva ndaisa chigubhu, chobva chabviswa chigubhu, chaingopushwa, dhoo raingopushwa, bva ravhurika. Ndobva ndafunga kuti ndidheti vangu vaita sei vauya, ndichivadedza havana kundidaira. Ndaingovadedza vasingandidairi. Ndobva ndapindirwa murumu matairara. Ndobva ndaendeswa kuDenning, ndokwandakabatirwa. Ndabatirwa muDenning, ndobva ndasiyiwa, ndobva vadzokera. Pechi2 futi obva wadzoka, vaingotakura pese pavaienda vaitakura makii, vachizonditi ndikii yedhoo. Mira, aitakura makii ndiani, amainini ava here kana kuti? Ndamainini. Vaitakura makii vachinditi ndikii yedhoo. Ndovaudza kuti handisi kumaona makii acho, vonditi ndise chigubhu. Kana ndaisa chigubhu vanhu vaibva vauya vopinda, nekuti pane pasina pawa chigubhu vanenge vachingochipusha. Ndobva vapinda, vakapinda vakandibata, ndobva vazobata munin'ina wangu nekuti mari yavo yanga isingakwani. Uyo uchinzwa zvichida pamwe amai vako vanova mainini ava vachitaura nababa, mari yanga iri yechii yainzi zvonizvo vanofanira kuuya vachikubatai chibharo kuti zvivharane nechikwereti? Ava vanga vari vaitouya kuzotibata zvekuti vanenge vatumwa vachinzi vachazobhadharwa. Mari yavo yavakatumwa ndi vachazobhadharwa. Vakabhadharwa ikasvota. Ndobva wazoti hanzvoniso ndakubata munin'ina wako mwana wamai vachona. Ndobva abatwa iye. Mari yavo yanga iri ndofunga vaita dhiri rekuti tibatwe kana kuti ndibatwe nini. Varume ava vandofunga wataura kuti vakauya kanenge katatu uchitsanangura, hauna here wakakwanisa kuziva kuti uyu ndinhingi uyu ndinhingi? Hapana kana wandemboziva, just because kuti ndifungidzire kuti ndive muraini, hapana pasine muraini wandemboziva. Vanhu ava vangaitotonge vanhu vanobva kure, kana kuti vekumashopsi, kana kuti vekumwewo kunzvimbo asi vasiri vemunzvimbo mategara. Vaitoratidza kuti vanhu vemamonye. Ende futi uchitsanangura uri kuti vanhu ava zvinoratidza kuti vanenge vatumwa kuti vauye kuzokubata chibharo kana kuti vauye kuzobata munin'ina wako chibharo. Kuona kwako iwe wakatarisa nyaya iyi, anovatuma ndiani? Ndimainini vangu, just because pakugara pese taingogara tisingawirirani. Dzimwe nguva vaindishandisa zvisirizvo, ndichiitiswa mabasa ari hard. Dzimwe nguva vachimbondidzinga ndichimbongoendawo kwandinenge ndichingofambawo. Saka handizoti ndivo vaitovatuma, kuona kwangu kuti ndo vaivatuma kuti vandibate nini, asi vakazoregedzwa kupiwa mari yakakwana, ubva wachinja kubata nekuti mari yavo ndo yavaida. Chikonzero chaiva chei uchirangarira iwewe pakatanga paunoti apa ndo pakatangira ruvengo rwangu namainini ava? Pakatanga kuti tinetsane, taingogara vachingondirafura vachingondiudzawo mashoko anorwadza. Ndakamboti ndaenda vakanditi notsvaga huni kuma5, ndobva ndadzoka kuma7.
ndadzoka kuma7 obva wanditi hanzonizo wanonokerei kudzoka. Ndikati huni dzacho dzanzi chinetsa kutsvaga handina umbodziona dzakasungwa ndoita dzekuita se dzekutsvaga zvikanzonizo ndopawatakatanga kurova vachindirova ini ndibva ndatanga kuvadzosera kuti everyday munongogara muchindirova ndisingakudzoserei ndibva ndatanga kuvadzosera ndopakatanga kutumirwa vanhu kuti vandibate. Asi iwewe wakamboudzawo here baba kuti kana musipo ndo upenyu hwandiri kurarama namainini vanenge vachingondirova vachindituka vachindiudza mashoko anogodora, ivo baba vakakupindura kuti chii? Ndakambovaudza vakanditi zvoniso ndichakuendesa kunogara kwatete vako pamwe zvingaperi kwatete vacho handina kumbobvira ndaendeswa. Mainini vakabvunzwa kuti hanzi ndo zvamunoita vanoti hanzoniso akandivenga handimbofe ndikamudaro ndiye munhu wandotofarira pavanhu vese ari panapa handimbodaro. Ko ndinoziva kuti pakashaya amai hama dzekusaidhi raamai zvichida pamwe ana mainini vekusaidhi rekwana amai nana sekuru, wakambowana here mukana wekunovaudza kuti onai kushaya kwakaita amai ndokurarama kwandaakuita, ndiri kurarama ndichitambura kuburikidza nemaoko amainini vakazoroorwa nababa? Ndakambotaura nagogo vamama wangu ndo andoziva. Ndakambotaura navo vakambonditora kanditi ndigare navo ndikagara ikoko. Tete vangu vakauya futi vakanditora vakandidzosa kunoko ndikatanga kugara kunoko vachinditi ndiende kuchikoro ndiri kunoko nekuti kwagogo ndandambomira kuenda kuchikoro vachinditi vachanditsvagira mari yechikoro. Ndabva ndadzoka ndichigara kunoko. Pandikangodzoka kunoko hazvinombochinja zvakabva zvatanga kutoita wese. Asi uchitarisawo baba namainini avava havana rimwe here pane zvese zviri kuitika mukati meupenyu hwako kuti uri kuuya uchibatwa chibharo nevarume vausingazivi? Baba ndikavaudza kuti ndabatwa chibharo kana kuti ndazorohwa zvandisina kufarira vanongonditi zvonizo tichapagadzirisa ndichienda kupolisi. Asi tikangopedza nyaya vanogona kunditi sori tobva tatonge tambonyarara. Tikanyarara nyaya yachona haizotomboenderere mberi ndinoenda kutongosiyiwa ndakadaro. Ivo baba vanenge vachiteerera zvinenge zvichitaurwa namainini zvekuti ndikavaudza kuti zvazonzi vanonditi hanzi ndiri kupagadzirisa asi hapana chavanombogadzirisa. Izvezvi vakatosvika pakunditiza vachindisiya ndiripo. Vakatiza vachienda kupi uye chii chakanga chatora nzvimbo? Ndisi kumboziva kuti vakatiza vachienda kupi nekuti ndakavaudza kuti ndakuda kuenda kuchishawa chaHills kune varungu vandoziva. Pamwe nyaya yangu ndakaitaurawo kuvarungu kusiri munhu mutema inokwanisa kubatsirika. Bva vanditi nizo chimbomira kuenda. Ndikati aiwa ndakutoita sei ndakuenda nomhan'ara kuvarungu inini ndanetsikana nenyaya yachona. Bva vatongoti zvonizo oraiti. Pandikadzoka kubva kunotamba kwandandaenda ndanzi neshamwari yangu chimbomira ndikadzoka vasisipo ndichitonzwa kuti hembe dzangu kana musisina mumba namainini vangu kusvika pakuzonditi hanzi hetitei swipe and top nefoni hetitengese foni yandandinayo. Ndobva taita swipe and top ndobva vatora $7 yandandaita nayo ndandaita neHaway. Ndobva ndapiwa $7 vakati hapana chikafu tikatenga chikafu. Tatenga chikafu bva tanzonizo mari haisi kukwana yetitengese futi Haway yawaita sei yawapiwa. Ndikati hazviiti just because ndandiri kutsvaga basa. Ndikati hazviiti ndiri kushandisa foni iyo kuti ndiwane basa ndiwane kwekushanda ndine ndichitaura nemunhu pafoni anonditsvagira basa. Zvikanzonizo oraiti vakanditi ndisuke maplate kwakubva wanyika foni yachona mumvura. Vanyika foni mumvura obva wanditi foni yadonha mumvura nemistake. Ndopavakazonditi chero notsvaga basa. Ndikati ndotsvaga ndiri kuritsvaga izvozvi ndora ndototsvaga asi ndoritsvaga sei kana pasina foni? Munopota muchindipawo foni yenyu ndiita sei ndichisa line rangu imomo nditsvaga basa. Vakanditi zvoniso endonotsvagawo uri kwatete vako ndane $2. Ndikati haikwane kusvika kwatete vangu zvikanzi ndonoita plan. Vandatotanga kufamba ubva kwangomba musvika pamusika wemwana wababa. Ndobva ndakumbira kuti ndikumbire kutorwa line rangu mufoni nekufonera munhu wandakufonera. Ndo akazondibvunza kuti kwakanaka here. Ndobva ndazomuudza kanditi yofanira kugara panapa ndichikutsvagira basa. Ndoda kuuya pamaienda kupolisi. Maienda mese here kunoripota nyaya idzi kana kuti ivo vega ndivo vaisumuka vachienda? Pataenda kupolisi ndaitanga kuenda nadheti tiri 2. Dheti womhan'ara nyaya vakabvunzwa kuti varipi uyai nawo kuno kuti tinzwisise nyaya yacho. Tichisvika
taitaura topinda mupolisi tese tovhunzwa nyaya sonzonyiso chimbobuda panze tinyatsoonzwisisa taunyatsoavhunza vari vega. Tikangobuda panze taizoona ivo vakutobudawo panze pachona kutoti hande kumba totoenda kumba. Pandakaenda futi kwamurehwa ndozvavakangoita kuti anzonyiso budai panze tinzwisise kuti tida kuvabvunza tiri tega vanyatsotiudza chokwadi. Patakabuda panze takazongonzi hande kumba tikanzonyiswa zvanzi tinodzoka. Takabuda panze tichiti tichadzoka hatina kuzombodzokera futi. Iwewe kuona kwauri kuita nyaya iyi iri kufira papi pamuroenda kumapurisa, amainini vari kubhadhara mapurisa here kana kuti zviri kufamba sei? Kuti ndichi vari kubhadhara handizivi kuti vanobhadhara here, nekuti isu tinongonzi budai panze tinyatsoanzwisisa. Patobuda tobva tazongonzwa kuti hande kumba, kuti tione kuti vanenge vabhadhara here kana kuti vanenge vasati vabhadhara hatisati tamboaona. Ndoda kuuya musi wawazotiza bamba uchiti wakuenda kuchishawasha youth sekutsanangura kwawaita. Zvii zvakanga zvatora nzvimbo zvakaita kuti uti zvakwana rega ndisimuke ndibve pamba? Chakaita kuti ndisimuke ndichibve ikoko ndichiti ndoenda kuchishawasha youth, vakandituma kunochera mvura ndikauya nayo mvura yacho. Bva wanditi ndinochera imwe ndibva ndati ndombozorora ndaneta, nekuti pakugara ndaingoti zvese makuseni ndaitoda iso ndapedza kuita basa. Vasati vamuka vakanditi ndifanire kumuka pamba chiriita se muchiri kuita basa. Ndikati ndikumbura kumbozorora temu ndozoita sei ndozoenda. Zvikanzi uya kuno, ndibva ndapinda mumba. Vatanga kundirova inini vakandipinza mubedroom mavo. Saka bedroom mavo mune hwindo riri kukona rinobuditsa panze. Vatanga kundirova ndibva ndatanga kuvadzosera. Saka ndakavabata pahuro ndakutoti ainangu handina basa navo, rega ndivadzosere. Ndavabata pahuro ndobva kwauya dhedhi, ndetobva wauya vakatanga kudedzera, ndetobva wauya bva wandiona ndicha sei ndichivadzosera, ndetobva watanga kundirova. Ndofunga ndakakwara izvi zvese izvi musi wakandirova. Vachindirova ndichida kutraya kudzosera dhedhi vacho bva ndakandwa panze nepahwindo. Bva ndatongoti kune shamwari yangu ndakumbeta sei ndakumbonotsvaga basa. Ndobva nditi alright, ndikangobuda ndakapfeka hembe dzandanga ndinadzo. Ndobva azotumwa namamwe make kuti ndonoita sei inonomudedza ite sei auye kuno. Ndobva ndadedzwa namamwe wake. Bva nditi mbomire ndauya kubasa ndonokutsvagira basa rachona ndokutsvagira. Bva wanditsvagira basa uchitungisa, ndawana basa uchitungisa. Bva vatanga mai vacho kuchitungisa ndovakatiudza nhamba dzevabereki vako ndite sei nditaure navo. Ndakaenda sina chitupa, nditaure navo ndinzwe kuti unovabereki here. Ndovafonera ndobva vatanga kufona everyday vachiti anzoniso pamba hapana nacho chekutangira hapana nachinhu. Mai ivava vachinditi anzoniso hazvina basa kuti vanokushungurudza ndimai vako, vachitumirwa mari yangu namai vavo. Ndobva wandichisiya basa mai vavo bva vatoti aiwa chimboenda chimbonoona vamwe. Ndobva ndaenda kusvika izvozvi ndopandakazoya kunoko. Ndanzwa uchitaura kuti munin'ina wako anova mwana wamainini ava akazobatwa chibharo, ndizvo zvanditi? Akura sei? Izvi zvane 13 years. Unganditsanangurira here kuti chii chakatora nzvimbo mafambikiro aya zvakaita kuti azobatwa chibharo musi wacho? Musi wakabatwa ivo mainini vangu vane mwana wavo ane 20 years anoitonga anopenga. Saka tanditori tese kumba kwavo kune TV, tandakatogara tichiona TV 9 o'clock dzisati dzatombokwana. Vanhu ivo vakanditi anzoniso ndikuenda kumba kwemwana wavo, ndopa wakaenda kumba kwemwana wavo. Tikati alright tisati tatomborara tisati tatombokiya dho. Bva vanhu vachobva wauya zvikanzoniso mamwenyu aripi. Tikati vaenda kumba kwemwana wavo ndokwavaienda. Zvikanzoniso alright ndauya zotora mari yedu, kana vasina kusiyirai mari kana pasina mari ndivapi vana vavo. Ndobva ndavaratidza. Zvikanzi zvoniso ko iwewe, ndikati ndiri mwana wavo zvavo but handisi mwana wavo chaiye chaiye. Zvikanzoniso ndoda sei ndiwo watiri kubata. Takatonzi mese dzimai TV, dzimai malaiti ende munorara. Ndobva tatonorara. Iyo basa rakabatwa. Ndobva tikapinzwa murumu 1 tese nehanzvadzi yangu iyoyo. Ndobva takirwa dho. Ndobva atobatwa
kuti tizive kuti akabatwa sei kana kuita sei. Takazongomunzwa akungochema ndobva vatopedza bva vatoenda. Takumubvunza anga asingambotauri aingochema. Paiitika zviitiko izvezvi maishedzerawo here sezvinhu zvinenge zvisina kujairika kuti takutobatwa chibharo, maishedzerawo here kuti venharaunda vazive kuti ndo zviri kuitika? Kudedzera taidedzera but imba 1 yanga iri pasaidi pedu pasati pakugara munhu. Kumwe kwese dzimwe dzimba dziri kuseri kwegomo, dzimwe dzimba kusaidi kusati kwatombogara mumwe munhu. Kune dziri kure dzimba dzacho zvekuti wakadedzera hautombonzwiki. Plus futi takavharirwa mumba uchidedzera hapana anombokunzwa. Kuziva kwandoita nzvimbo dzemaruwa kune masabhuku, kune madzimambo, makamboendere kunovaudza kuti ana sabhuku, onai isusu tikauya tichibatwa chibharo nevarume 2 vachiti zvoni mari yedu hatisati tabhadharwa, asi amai nababa havana chavari kuita kuti izvi zvimire kana kuti vanhu ava vasungwe. Ivo vakatora chidanho chipi? Sabhuku kwatinogara hatinombobvira taendako just because sabhuku wachona totogara naye. Deti vangu handizivi, vaingogara vachingonetsana naye. Kana panonzi vanhu kupiwa mbeu kana kuita sei, anotogara vaudzwa kuti hapana kana nezvenyu. Saka vanga vakangovengana kuti tiende koko hapana zvatembopiwa advice. Takangonoti kuenda kupolisi ndokutori nani. Aiyo, pandiri kubvunzira ndepekuti sabhuku iziso ramambo. Pangava paine nyaya dzinenge dziripo dzekuti hamuwirirani, hamuita sei, chaikukonesai imimi sevana musingahakire daka revabereki venyu kuti munovatsanangurira ndo mararamiro amuri kuita, chingava chii? Ipapo ndakangofungawo kuti pfungwa dzangu dzakangofunga kuti sezvo dhedhi wangu asingawirirani nasabhuku, ini ndigona kusaenda ikoko just because sabhuku achona tikatosangana naye kana ndikatomuti maswera sei hatombondidai. Ko zvakaitawo vamwe vanowanika munharaunda, maCCWI vesocial work vechichi, hapana here vamakambokwanisawo kutsanangurira kuti ndo mararamiro amuri kuita? Ndakamboudza vamwe amaiso vanonzi hanzi ndive health worker. Vakanditi hanzi zvonizvo nyaya yenyu inoda polisi. Ndobva ndavaudza kuti ndakaenda kupolisi kwachona hakuna chakambofamba. Zvikanzonizvo handichambotrayawo inini kuita sei kufamba but handizivi kuti vakatraya here kana kuti havana. Ndabva kunovaudza zvikanzi namenini vangu hapana kwamunombosvika kwamuchienda. Ndikati zvonizvo munoti hakuna kwatosvika tichienda nei? Zvikanzonizvo ndiri muyera soko hamumbondigoni. Kubva ipapo nyaya dzangu ndida kuramba ndichiendesa mberi, ndikabva ndangoti rega ndisiyani nazvo. Mainoripota kupolisi yekupi? Pabhora police station. Asi havanawo musoro wavaisumudza kuti vabate vanhu ava kana kuti mainini vambobvarirwa kusvikira vataura vanhu avo vavari kushandisa kuti vakubate chibharo? Havana kana kumbo. Uye isusu taito takauya kupolisi kuzomhan'ara. Ivo vaidedzwa kuti vadedzei vauye. Vakadedzwa vakauya. Taingonzi budai panze nditaurirani tivanzwe kuti vari kuti chii. Paitodedzwa mapurisa akatowanda. Onzi uye munzwe nyaya iyi. Taingobuda panze. Isusu tinogara pabhenji nadhedhi vangu. Ivo vachitaurirana. Taitogona kuvanzwa vachitodedzeresa kutotaura nevoisi iri pamusoro. Vototiti zvonizvo budai handei. Pataibuda tichitoti handei, vaigona kutofamba ivo vachifambisa isu tichitotira kumashure kuratidza kuti munhu anenge atonge akatsamwa here kana kuti vachitobuda vachitoenda. Isusu tosara tichitira kumashure. Tichitosvika kumba totovaona togona kusvika vasvika vasingatauri kana nesu kana dhedhi wangu vasingatauri navo. Vakada kubvunzwa nadhedhi wangu kana time dzavanosvika pakunetsana, vanenge vachitoti hamundigoni, ini handidanzwa, hamundigoni. Kuziva kwandoita nini mukanoripota nyaya yekumapurisa? Pane inogadzirwa inonzi CR number kana kuti case number. Zvinhu izvozvo makambozvipiwa here sevanhu vanenge varipota nyaya yavo kuti imimi kesi yenyu inamba chakati, kuitira kuti kana maakuzoiteera munosvika muchikwanisa kurifeya kuti takavhurisa nyaya yedu ine nhamba dzakati? Takaipiwa. Yakapiwa dhedhi vangu ndovanga vanayo, handizoti vachiri nayo. Asi vaimbopotawo here vachinotarisa kuti zvapapi senyaya yavanga vakavhurisa, zvichida pamwe mapurisa aiti tiri kumbotsvaga umbo?
kuti vati zvinizvo vakambonovhurisa kana unotarisa ndizive bepa racho ndaitoti ndikavati ndipeiwo ndimboona pakanzi chii vanga vasingambonditambidza. Sisina Sheo, hongu ndanzwa kuti amai vakashaya uye munhu wamunongoziva ndigogo amai vaamai avakashaya ndo vakambenge vakutorai vachikuchengetai. Kusaidi rababa hakuno dzimwe hama here dzamunoziva? Kusaidi rababa ndoziva tete izvezvi ndovandonogara navo nevamwe tete vari kumasvingo ndongovaziva kana vauya kunongo asi hanzi ndamboendomba kwavo. Makambovaudza here pamanga mune foni isati yaiswa mumvura kuti ndo upenyu hwamuri kurarama? Tete vekumarondera ndakavaudza pandaigara navo vakandita ndichambozama kukubatsira. Munhu wese andongoudza vanongoti ndichambozama kukubatsira. Pandakaudza tete vekumasvingo kubva nanhasi asati achatombotaura tese vakandituka zvekuti ndakatombofunga kuti pamwe ivo vane zvavanozivawo nekuti ndakavaudza vakatanga kundituka. Ndakavafonera vakatanga kundituka zvanzvonizvo handidi kukuona uchindifonera makuzondiudza nhasi kuti makabatwa maidi kundiudza pese apa maitoziva zvinhu zvenyu makunyepera muroora wangu kuti heye makabatwa ndozvinonetsera vana vanenge vachichengetwa sina namai. Ndikati alright kubva ndatongoregedza kutaura navo ndikamboudza tete wangu kuti tete ndozvaita sei ndozvavandiudza zvikanzonizvo zvine basa rei zvekuti ndozvavakuudza ndiwo uri kungorarama. Ndikati handekumaprofita timbonoita sei timbonobatsirwa pamwe zvinoita sei zvinopera kana kuti munozvinzwisisa. Zvikanzonizvo handiende kumaprofita inini handiti zvemumaprofita ndoita zvamwari toita face to face naMwari. Ndikati alright kubva ipapo hatinozombobvira taenda mberi ndobva vazonditiza vanditiza ndobva ndangotanga kungozvifambirawo. Ndanzwa muchitsanangura kuti iko zvine zvimahani 19 years zviitiko izvi zvakatanga mine makore mangani? Ndine 16. Kureva kuti pane 3 years varume ava vachingouya vachikubatai chibharo vachienda? Vakatanga kuuya ndine 16 years ndobva vambomira ndobva vazoya ndane 17 years ndobva vazouya ndine 18 ndopa wakazobata munin'ina wangu. Sapa mama ne 18 apa havana kuzombobata imimi vakangosvika vachibata munin'ina wenyu zvichireva kuti makabatwa ka2? Ndakabatwa ka2 munin'ina wangu akabatwa ka1. Saka pazvakaitika kumunin'ina wenyu baba kana kuti amai ava vakanoripota here? Havana kumbonoripota. Vakatonzi nadhete handitoripota zvikanzonizvo umwe wetsvina unenge uchitenderera haudi maprisa unoda maprofita. Zvikanzonizvo handei kumaprofita kwacho tinonzwa kumaprofita vakati handiende kumaprofita ndoenda kuchechi kwedu kuintermessage ndokwavanobatsirwa. Hatite zvekutaurwa zvevanhu vakanenge vakapfeka zvimachira stoita zvekubatwa mumusoro zvinobva zvapera ndozvavakangondipindura. Mati wakati vanoenda kuchechi kwaukope? Kuintermessage. Saka kuchechi ikoko ndo kwavanopiwa dzidziso here kuti hava mang'ari nyaya kumapurisa dzine udzamu wakadai kana kuti havaendi futi kumaprofita kwacho kwavaitaura iyo nyaya ichifanoenda kumapurisa? Vakanditanzonizvo kuchechi kwavo hakubvumidzwa kuenda kumaprofita just because ini ndakambovaudzwa kuti vetimbofambirewo nyaya yangu pamwe tichaita sei ichapera pamwe togona kuita sei kuudzwa kuti ndenani nani tibatsirwe nemaprofita tiwane kubata vanhu. Vakanditanza tiende kumaprofita enda vega hatiite zvevanhu vanopfeka machira. Ndikati alright ndobva pazobatwa munin'ina wangu futi akati handetomboshandirwa zvikanzonizvo hatiite izvozvo. Zvikanatiti wangu asi uyu mwana umuti hamuite izvozvo handiti mwana wenyu weropa here wamunyatsosoti mwana wenyu mukuramba kumubatsira. Zvikanzi handiite izvozvo toenda Sunday kuchechi kwedu tunobatwa musoro. Tikangobatwa musoro zvinobva zvapera. Ndikati musina kuudzwa here kuti chii chakafamba so munongobatwa musoro chete musina kutaurirwa? Zvikanzi tikangobatwa musoro zvinotopera zvega vanhu vacho vanotouya vega panapa. Ndikati alright vatangosiya nyaya chakadaro.
asi zvakaoma sei kuti sekurarama kwamuri kuita baba varipo ndo vanofanira kunge vachikuchengetedzai toti amainini vakonewa nekuti havaziriwo nyakukutumburai zvichida pamwe rudo rwavaifanira kunge vachikupai semwana wavo havasi kugona kukupai, asi baba varipo vachitadza kukuchengetedzai munonzwa sei makatarisa baba venyu kuti ndinovaudza baba ndabatwa nhasi havanawo zvavanoita, baba ndabatwa mukaenda kupolisi havasi kusumudza musoro kuteera kuti nyaya yavo yaapapi, munonzwa sei makatarisana nababa? Kurwadziwa ndinorwadziwa. Baba ndombogara ndichivaudza kuti zvamuri kuita nini zvinondirwadza, vanongonditi zvichapera, hamai manje zvichapera. Ndakatozosvika pakutovasiya ndichimbongofamba, ndaitombongoitawo zvekungoti hameno chero chandiwana ndichingofamba. Pandinotongodzoka ndogona kungotambirwa one day. Vanondibvunza kuti wangoripi, ndinovatsanangura kuti ndaingofamba, handizivi ndandakaenda kupi, ndaingofamba. Vonditi zvonizo right, mangwana vanogona kunditambira mangwana, voswera achita neni zvakanaka, kuswera mangwana achona vanotoswera ivo ndo vanotenge vakutotanga kundirafura vachinditi hauna basa, unobatsiri chii, tarisa vana vangu ava 2 ava ndo vana vandoda panapa, iwe hauna basa, kana ukanzi wafa hauna kana basa neni. Zvaibva zvandirwadza kuti kana nyangwe zvikanzi ndafa, kana zvikanzi ita sei, handina nabasa. Saka regai ndingoite zveupenyu hwangu kwete kuswera ndivataudza. Kana vana vachona vakagona, iye munin'ina wangu akapedzisira kubatwa akafunga kuti nditaurira zvinhu zvinondibvawa, ndobva ndanzwa hasha ndikati ndimurove, ndinosungwa maoko, ndototanga kurohwa nevana vadiki kwandiri, ndichivaudza kuti honai vana venyu vari kuita basa kundirova kana kuti vari kundidena, zvonzoniso hazvina basa vana vadika, asi nini kwandiri zvinenge zvichindirwadza. Mati baba venyu vanoshanda pasafe station muna Samora. Vanoshanda pasafe station, munoziva kuti inonzani safe station yacho? Kuzuva. Pazuva. Vanonzani? Vanonzi Tafadzwa Matongo. Tafadzwa Matongo. Alright. Chimwe zvichandoda kunzwisisa ndechekuti kubatwa kwese kwamaitwa kumaimboenda here kuchipatara kunotariswa? Inini ndaimboenda kusazoziva munin'ina wangu. Izvezvi ndakapedzisira kuenda musi 26 November, zvikanzonidzo ndozoya after 3 months handisati ndadzokera. Asi rubatsiro maitosvika muchipiwa rubatsiro here? Pandakatanga kuenda ndakambopiwa mamwe mapiritsi andakanzi ndekudzivirira chirwere eblue. Ndikanzi ndikapedza kumamwa ndobva ndombomira kusvika ndabatwa kana kusabatwa. Asi pandaienda ndaibvunzwa kuti ko wauya kuzotestwa kunoko, kwose wafunga kuizotestwa. Ndovaudza kuti ndo zvandakasangana nazvo, vaindita ndizvonizvo, reti ticharamba tichikubatsira, kana zvanetsa tichatsvaga pekuti tizokutora chigara newe. Ndikangoti alright. Pandakapedzisira kuenda handina kana kumboudzwa nezvazvo kana kuita sei, ndikabva ndangosiyana nazvo. Vamwe nesi ndo vakanditi chimbofanira kutsvaga basa uzvichengete ukure. Zvichida pamwe sevanhu venyama vanogona kukanganwa, maivatondedza here kuti ndini mwana uya ari kubatwa ari mukati memaoko evabereki vake, uyezve zvichida mainyatsovatsanangurira here maitikiro azvaiita, nekuti ivo manesi ava vaberekiwo futi vaigona kusumudzawo musoro vakafambawo kuendawo kune mapurisa vachida kunonzwa kuti nyaya yakamira sei? Pese pandaingodzokera ikoko ndisati ndatombovataurira kana kuita sei, vaibva vatongondidedza nezita rangu ratidza kuti vachiri kundiziva. Pana zvimwe zvavaingotaura. Ndikasvika ikoko vaingondiudza kuti saka Natasha wazouya, ndibva ndati ko chii chanetsa, ndibva ndati ndadzoka futi kuzoita sei, zoona kuti ndichiri right. Vaingonditi zvakanaka kuita sei kuramba uchidzoka. Ndikangotestwa wonditi wozodzoka after 3 months. Ndikangotestwa wonditi wozodzoka after 3 months. Mapa sofa maenda kangani? Ka3. Munozodzokera here after 3 months idzi kana kuti muri kubva mazongogarawo zviri kuita kuti muzongoramba muchingotariswa? Ayo, ndikapedza after 3 months ndokuna kutestwa ndiri kwakasiyana, asi kusiri ikoko. Ndikaenda kumwe kunhu kwandiendaenda
ndoenda notestirwa kiriniki ikoko. Ndikaendawo kumwe kwandii ndaenda kusiri kwandamboenda ndonotestirwa kiriniki ikoko. Ndopandiri kubvunza kuti chikonzero chii chiri kuita kuti musadzokere pamunenge matangira, zvichida pamwe dai matova nerubatsiro rwamakutowana kubva kuzvipatara, nei muri kuramba muchichinja makliniki muchitadza kuenda panhu pamwe chete, kuti manesi ari kukubatsirai azive danho ravakufanira kutora? Ndinenge ndisiri, dzimwe nguva ndinenge ndisiri kunoko, at least ndikanetsana menini vangu vakanditi ndibve pamba pavo, ndinogona kuenda kumarondera. Ndikaenda kumarondera ndonogara ikoko ndichitestirwa ikoko. Ndikabva kumarondera kana ndikaenda kuedza kwago kwangu ndichitestirwa ndiri kuedza ikoko, nekuti kuno kune ndisisina pekugara. Pamuri kusumuka, hani mati kumarondera kuna tete, kuedza kuna gogo, makamboedza here kudzokera munovatsanangurira zvakaita sagogo kuti gogo, kubva paya pandakatorwa nababa ndiri kuramba ndichibatwa chibharo, ende kuchikoro kwachona iko zvino muchiroendo chikoro. Movaudza futi kuti kuchikoro kwavakanditora vachitoda kundiendesa kuchikoro havasisiri kundiendesa kuchikoro, zvichida pamwe gogo vaiti garai, kana baba vakauya vaigonawo kuramba kuti aiwa muzukuru wanguwo futi, regai ndichengete mwana inini. Pandakapedzisira kubva kwagogo vanga vakandiita nzvinizvo vachanditumira mari yebhasi. Mari yachona ini ndandisisina foni kuti ndizive kuti vakatumira here kana kuti havana, laini ndinongofamba naro. Kuti musvike kuhwedza kubva kuno kwamurewa panoda mari yakaita sei? Mutauni ndinopinda ne$2 kana ari masikati makusini nguva dzinodzi. Kuwedza kunenge kuchiita $7 kuenda. Saka tongoti yese ichi $9, tongoisa pa$10 kuti mukwanise kufamba kubva kunoku kunosvika kuwedza. Ndizvozvo. Aiwa, ndinovimba ruzhinji rweZimbabwe ruri kunzwa richakubatsiraiwo kuti mukwanise kuenda kuna gogo. Kuna tete, kana muri kuna tete munenge makagara futi zvakanaka here kunge magariro amunenge makaita kuna gogo naisisi Natasha? Kwatete kunenge kuri right, asi kwagogo ndo kwakanyatsonaka, just because tete ihanzvadzi yadhedhi vangu. Dzimwe nguva vanogona kufonerwa nadhedhi vangu kana namenini vangu kana natete vangu ikumasvingo. Tete vangu ndakavaudza vanoti rega ndikubatsire zvese zvanenge ndavaudza. Vanondibatsira kutenga hembe, zvese zvekuti ndidye vanondipa. Asi vakazoudzwa vanenge vakunzi hanzi menini wangu akambofona ndiri ikoko, zvikanzi ndizvo ndakatakura $20 yavo, ndapa mari yavo, ini ndisina kana mari yandandapa. Chikatoitikawo handizivi, ndakamborota mamu wangu vachinditi mangwana uri kuenda kwatete vako. Ndibva ndatongomuka ndichitongozvifambira ndaitongofambawo ndikatopfeka mapushi ndibva kwaya kombi. Zvikanzi muke ndepi, ndikandoenda kutauni. Zvikanzi ndokwamuri kuenda kutauni, ndikati zvikanzi kwire 10, ndikati mari yebhasi, ndikati ndozokupa ndasvika kumberi, zvikanzi ndipe izvezvi ndikandokupei ndasvika kumberi. Zvikanzi nako ndakuti nadhiraivha wacho, iwe wakwidza mwana uyu kunyatsozva kwari kuenda, mwana uyu haasi ari kupengere. Ndikati zvino ndisumbopenge. Zvikanzi nizvo oreti muri kuenda kupi, ndikati kumarondera. Zvikanzi nizvo mari yacho yamukuendesa kumarondera ndeipi, ndikati handina mari yebhasi yekuenda kumarondera, ndichazoita plan ndasvika mutauni. Zvikanzi ko yedu yekuti bhadhara, ndikati ndichaita plan kuti ndasvika mutauni. Ndipo wakazonditi tunizvo ko chii chiri kunetsa, ndibva ndavaudza, ndobva vazondipa mari yekuti ndiende kumarondera, ndibva ndazoenda kumarondera kumba kwatete vangu. But still kumarondera uko ndokwamuri kutsanangura kuti kunenge kusina kunyatsonaka nenyaya yekuti tete nababa vane ukama uyezve vanowirirana namainina. Kuwirirana vanowirirana, asi ndikaenda zvekungonditambirawo zveapo neapo vanonditambira ndichiziva kuti ndiri kutsvaga here basa rekuti ndikasikidze ndaita sei ndabva. Kuziva kwandiri kuita iko zvinezvi makatiza kumba ende pamba pamakachengetwa, handizive kuti vanokuchengetaiwo kusvika rini, vanoda kukubatsirai vanozokubatai sei? Iko zvinozvi line rangu harisi mufoni, asi munokwanisa kupiwa nababa namba dzekuti mundikwanise kundiwana.
ndichizotsvagawo munhu wekuisa line rangu mufoni. Aiwa, ndinotenda sisi Natasha. Iko zvinezvi regai ndimbonzwa vakakutambirai kuti vakakusangana nemi sei uye zvakafamba sei, uyezve kana Mwari akatitendedza tichaedza kutsvaga amai nini ava tinzwe kuti chii chiri kuitika. Ndizvozvo maita basa. Tinotenda. Mhuri yeZimbabwe, ndinovimba manzwa kutsanangura kwasisi naSheu kana kuti Natasha nhoroondo yeupenyu hwavari kurarama. Mwana akafirwa naamai, baba vakazotora mumwe mukadzi anova ari kuvashungurudza achiunza varume vaviri pamba kuzovabata chibharo. Handizive tichikura tainzwa shona yekuti chirera nerera vanorera nedzevamwe, kuti vakaendepi vanhu vaiva nemwoyo wakanaka vaitarisa vana vanenge vasiyiwa nemufi. Tiri kungochema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti kune vanokwanisa kubatsira vari kumaofisi, mapurisa, vemutemo nevese vanogona kubatsira mwana ari kuchema kwamuri kuti ndibatsire iwo. Handina kwekutizira, uye pese patinoenda kumapurisa nyaya iyi haina kwairi kuenda, iri kungotsikwa-tsikwa kumapurisa ikoko, vozongonzi chibudai mudzokere kumba. Naivo amainini vacho vanenge vari kudedza varume ava vari kusvikovabata chibharo. Iko zvinova ndagara navo ndivashiri huru vanova varivo vakatambira mwana musi waatiza kumba mushure mekunge atanga kushungurudzwa futi namainini vake. Regai tinzwewo kuti mwana vakasangana naye sei. Vashiri huru, makasimbera? Tinofara makadiwo. Aiwa, tinofara. Kuri sei kwamuriwo? Aiwa, muno muri nani zvamo. Aiwa, muri nani. Chokwadi takagashira mwana achiuya akagashirwa nevanasikana vangu vanda zvekutengesa parodhi. Ndokusvikawo mwana apamba, ndokubva ndabvunza mwana unobvepi, vandobva kwamukombami. Nekuziva kuti panyika panoitika zvakawanda, ndakati haugare nemwana womuridzi pamba usingazive kwaanobva nezvakaitika. Saka mwana ndakamuti hauna here musikanzwa yawakaita? Akati handina. Chii chakaitika? Akati ini ndaigara nababa naamai asi ndakabatwa chibharo. Chibharo chirudzi? Zvikanzi vana vaipinda usiku, dzimwe nguva baba naamai vaitiri kuenda kunhamo. Vataura kudaro ndo paizongoya mabhinya mairi ovhura dhoo vopinda nechisimba ndobatwa chibharo. Une kwavakadaidzira here kuti vanhu vanzwe? Zvikanzi pamwe pacho kubatwa chibharo chinhu chanda ndisati ndaitwa, zvaitotyisa zvokuti pamwe pacho kuti udaidzire zvinenge zvichityisa, asi pamwe pacho taizodaidzira pamwe vanhu vacho vaenda. Ndo matsananguriro akagona kunatsoita. Akati vakauya kekutanga vakandibata chibharo, akandibata pekutanga asi akazondibata kechipiri. Uyu wechipiri uyu vazodzoka futi kechipiri, akasvikondibata. Ndikati ripoti yakanga yaenda here? Zvikanzi ripoti yanga yaenda kumapurisa pane wokutanga, asi hakuna chakafamba. Saka vanhu vakazodzoka futi vakandibata chibharo kechipiri. Vandibata chibharo kechipiri, vakazodzoka kechitatu vakabata munin'ina wangu ane 18 years iye zvino. Saka ndo matsananguriro akaita mwanasikana. Ndikati nyaya yako hatigone kugara nayo yakadai. Isusu regai tidaidze vatinomboshandidzana navo vauye vambotora nhau iyi tione kuti inotorwa ichisvika papi. Kana ida kuti isvike kuvabereki, kuna amai vaunogara navo vaunoti amai vacho, kana zvichibvira tinogona kuzosvikako tichanzwa vachauya vacho kuti vachati kudii. Saka nezuro munin'ina wangu akazouya akabvunzisisawo nyaya, akati iwewe mwanasikana hauna here shomwe musikanzwa yaunita? Vanzi musikanzwa handina, asi zvaingoitika ndizvozvo, iabusing yaingoitika. Una unofungira here? Akati inini wandinofungira kunyanya amai. Kuna baba uku hapana here chaunofungira? Akati kuna baba ndinotadza kunzwisisa because patakaenda kumapurisa, mapurisa vakaratidza sekuti vangotaura naamai nababa vangu
nyaya ndobva yangotsikwa-tsikwa. Baba namai vakati ngatichidzokerai kumba. Saka tadzokera kumba zvakaitika futi saizvozvo. Saka mwana anoti ndakazoguma ndisina mweya wokuramba ndichiripota. Asi mashoko anga akungotenderera muraini shoma neshoma. Saka nekuzobva kwakaita baba ndati ini ndaakunoripota. Ndichangoendawo kana kuHarare uko ndinoripota kune vanogonawo kundigashira ndonotaura nyaya yangu. Saka anoti baba vakati usaende kunoripota, tichaedza nepatinogona kuti tione kuti nyaya iyi ingafambe sei. Saka hakuna chakazofamba kusvika baba ava vashayikwe pamba. Ndikamuti saka mararamiro acho mama kurarama sei baba vasipo, tata kurarama tina amainini. Ndikamuti ndaamainini munin'ina wamai here, zvikanzi kwete, mudzimai wababa. Ko mwana akabatwa mumwe zvikanzi mwana waamai. Saka ndo matsananguriro akagona kuita mwanasikana nezuro. Saka kusvikawo patakazokufonerai tichisa maudhios tiedze kubatsirana nyaya yemwanasikana. Saka nezuro taibata-bata takambofungidzira kuti mwana uyu kushandiswa nenyaya dzemarituals. Vazhinji vari kuita zvemarituals. Statement raari kutaura kuti kumapurisa zvakatsikwa-tsikwa, hapana chakafamba. Tochitarisa zvakare kuvabereki vacho, vakaratidza kunge vasina hanya nezvakaitika. Vose zvino kune inonzi medical report inotorwa nadhokta. Zvimwe zvacho ari kuti matsamba mamwe akabuda, but kuti ndizviratidzwa haana kukwanisa kuzviratidzwa. Nemubereki baba aitizei pane mhosva yakadaro. Zviri pachena kuti baba vanoziva zvakaitika pamwana, vanoziva zvese zvakaitika, kubatwa kwokutanga, kechipiri, kechitatu. Uri baba akabereka unosvika pakurwadziwa kuti mwana wangu angabatwe inini chibharo, unotofaita zviri hadhi kuti vanhu ivavo vabatwe. Kana ari mapurisa vari kutsika-tsika nyaya ichitofamba zvakanaka, because uri baba wakabereka mwana. Kana vanga vamai vari kuchengeta mwana nguva iyo vaitofaita hadhi kuti vana vasabatwa chibharo. Batika uyu mwana ana amai vake vakafa, ava amai varipo vazobatirwa mwana wavo. Pari kunzi mabhinya yakataura kuti iwe hatichakubati, taakubata munin'ina wako mwana waamai ava. Zvakabva zvati paquestion mark kuti kana ari mwana waamai ava ari kubatirwei, chaari kubatirwa. Uyu akati vaitiwo mari yedu haina kukwana, hatina kupiwa mari yakakwana, zvichireva kuti mabhinya akanga ari pabasa ravaita. Saka nezuro takabuditsa ansa yekuti vana vari kushandiswa kumarituals. Pane bhizinesi riri kufamba kana kuti pane mari dziri kudiwa zvichienderana nekushandiswa kuri kuita vana ivava. Saka zvakawanda kumhuri yeZimbabwe zviri kuitwa pamusoro pekubatwa kwevana vari pasi pemakore 18 years chibharo, kwokuti vana vari kubatwa chibharo vachishandiswa nguva isati yakwana pabonde, wozotarisa nyaya dzacho kumberi ona kuti shuwa vana vari kushandiswa kumakona. Saka zvakawanda zviri kuitika. Saka inini hangu handina kuramba kugashira mwana, kunyange akagashirwa nemhuri yangu, ndakasvikogashira saizvozvo. Asi danho radaa kutora semubereki ndakangofanana nababa wake. Saka tichatora danho rinoita kuti mwana uyu asunungurwe, mwana uyu abatsirwe. Even utano hwake takamutarisa hurikuratidza kuti akaabhuswa, ende haana utano hwekuratidza kuti mwana anga achinatsodya, mwana anga achinatsorarama zvakanaka. Saka semubereki ane mwana uyu tichaedza nepatinokwanisa kuti tisvike kwainoperera kumapena kwenyaya iyoyi. Ndo mashoko andingagone kutaura. Saka pari zvino muchimugamuchirawo makambosumuka here kuti munonzwa kuti kumapurisa nyaya iyi iri kufira papi? Hatina, because ndakaigashira nezuro manheru ndichizokudaidzai. Takaigashira nezuro because achitsanangura kuti yakaenda kumapurisa kwacho, haina kugona kuita further step kana kuti aono kuti nyaya yacho iri kutorwa. Uyu mwana mudiki, zvimwe agona kutongesa mubereki kuti sei imimi muri kutsika-tsika nyaya, ko mapurisa azoti kudii, akangonzi handei kumba. Saka takatoona kutoti pane nyaya dzekuti uyu kana kwakaripotwa pasina further step. Saka zviroti nesuwo sekugashira kwandaita
ndiri mubereki asi tofara kuti tidaidze vatogona kubatsirana nawo tisvike pamubereki iye tinonzwisisa kuti sei nyaya yakatsikwa kumapurisa, makazvifambisa sei, makashayiwa here ufakazi iye mwana akabatwa chibharo. Saka ndo matorero atakaita 5 kusvika muuye. Saizvi tototi kana paine further step aiwa kana ichisvika kwainosvika hande nayo tibatsirane nemwana. Paurongwa hwenyu futi muri kuronga here kunoudza vakuru venzvimbo, masabhuku, vana mambo kuitira kuti vazive chimiro chenyaya iyi zvichida pamwe nerubatsiro futi rwavanogona kupa? Kuna chief ndiye munhu ari pedyo kwatiri. Taitoti izvozvi kuuya kwamaita tichavasendera tovazivisa kuti nemwana atinaye tingaifambisa sei, mwana ari muvabereki vose chief atinaye haadi zvinhu zvakaita seizvi. Munhu ari pedyo nesu kuti tikamubata chimwe chikamu chinogona kubatsirika. Aiwa, ndinotenda vashiri huru. Saka makatarisa mwana mhuri yeZimbabwe inogona kukwanisa kumuwanirawo rubatsiro. Zvii zvaari kuda zvakakosha panguva ino iyi semwanasikana? Mwana uyu chatingaona ezvinoda chipatara kuti abatsirwe. Bhozi utano hwake hwakuda vanovheneka kuti vanatsoona kuti chii chiri kuitika, bhozi utano hwake hwakadzika zvisingaite. Taitoti sekugashira kwatakamuita awane rusununguko, even vasikana vangu vari kugara navo ane kakusungunuka kandakaona kanoratidza kuti even akaita 1 week 2 weeks anogona kupika kubva pamawiriro akaita nemaonero atakaita. Asi kumhuri yeZimbabwe tinongoti kana kuine vanogona kubatsira mwana uyu, mwana asiri kuziva ari Norway, achichaziva kuti anoenda kupi, ana atete wacho haavazivi, kumwe kwacho haatozivi kuti oenda kupi. Saka isitanga kugashira semwana indine mhuri. Saka hatigoni kusiya mwana akadai achitetereka nenyika. Asi chikuru ndechekuti tizive nzvimbo inogara nevabereki vake, tonzwisisa kuti chii chakamboitika nemwanasikana. Vamwe vanonyepa bhozi vanotanga kuvhara nyaya dzevana vakadai. Tine nyaya dzakawanda dzinoitika dzinotanga kuvharwa kudidi kana kutonzi kunyepa. Ipo paine chokwadi, paine ufakazi. Saka iyi nyaya yakanaka yekuti mwana ari kutaura zvakaitika paari. Pandanga ndiri kubvunzira ndepekuti semwana ari kutsanangura kuti akabva kumba achiita zvekutiza, zvichida pamwe ari kuda zvipfeko, zvichida pamwe ane zvimwe zvaanoda kushandisa semwanasikana. Pane chamuri kuona here? Ndanzwa kuti ari kugara nevana venyu vasikana, zvichida pamwe vane zvavari kumubatsirawo nazvo. Asi imimi chamunofungawo kuti dai mwana ambowana chakati nechakati nechakati anobatsirika? Chatingaone zvipfeko haana. Vasikana vari pano majaindi. Even wakada kumupa hembe hakuna hembe dzaanokwana. Dai kwakuri kunzi ndine tumasensi ndaimbobatsiridza kumutsvagira tuhembe. Kungoti tine urwere hwatinahwo pamba, mama vane stroke. Saka kuti tikwanise kuwana chekumubatsira, asi kana kuine vanogona kumubatsira ingava mari yekuti abatsirike, zvekupfeka zvaangagone kubatsirika nazvo, chinhu chatinokumbirisa. Plus mwana anga achiri kuda zvechikoro, zvakatodimburudzwa rugwaro rwaangaifara kuenda narwo mberi rwechikoro. Dzidzo hapachisina, akutotsvagawo mabasa. Iye ari kutoto ndaanda kutongofunga ndikaona munhu anondibatsira ndienda hangu pabasa, anogona kundichengeta ndichishanda ndichizogonawo kuzviriritira muupenyu hwangu. Ndo zvaanga kufunga, asi nekuda kwezera tinongoti anenge akwanisawo kumubatsira nezvekupfeka kana nemari. Aiwa, tinotenda vashiri huru. Zvichida pamwe vamwe vanenge vachida kuuya kuzoona mwana uyu, vanofamba sei kuti vasvike pamushonyi? Vanongosvika kwakahiro seka pabhora plot 11 Stockholm Farm. Ndo pavanosvika vanenge vachida kuti vaone mwana. Aiwa, tinotenda nerudo rwamakaitira mwana uye nerubatsiro rwamuri kumuratidza kuti ange nyaya yake inge iri inofamba. Ndichivimba kuti ruzhinji rweZimbabwe ruri kuona paari zvino richaitawo kune vanokwanisiro kuti nyaya iyi ifambe, vachaita kuti nyaya iyi ifambe. Chokwadi, tinotenda. Ini ndinongotendawo nechido chamaita. Tinoziva kuti patinokudai
setimu munomhanya muchisvika panzvimbo. Saizvozvi takangokurukura nezuro masvika maemergencies iyaya tinongoti kumhuri yeZimbabwe kana paine matambudziko akadai vanogona kubatsira ngavamhanye sekumhanya kwaita timu yedu yeZim News Beat TV. Tinotenda nebasa guru ramunongobata nderekumhanya nekukasika nekusvika panzvimbo tichibatsirana. Saizvozvi aiwa ndinotenda zvakanyanyisisa. Aiwa tinotenda. Mhuri yeZimbabwe vandanga ndakagara navo pari zvino ndivashiri huru vanova varivo vakatambira mwana uyu mushure mekunge atiza kutambudzwa kwaari kuitwa namainini vake. Mwana uyu achitsanangura ari kutsanangura achiti iko zvino ndava ne19 years asi ndakabatwa chibharo kakukwana kuita ka2 nevarume vamwe chete vakachinjana. Mumwe pekutanga akanga akabata dhoo ndiye akazondibata pechi2 pachona. Ari kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti kune vanokwanisa vari kumaofisi vari mumutemo ndibatsireiwo ndatambura handina kana kwekuenda kana kwandinoziva. Hama dzandinongoziva ndedzababa asi dzese hapana anokwanisa kunditambira kuti atakure dambudziko randiri naro. Kusaidi rekwaamai vanova vakashaya anongoziva gogo asi achitsanangura anoti gogo ava vakazonditorerwa nababa zvichinzi ndoda kuendesa mwana kuchikoro nekuti gogo vaitadza kumuendesa kuchikoro. Asi takatarisa futi nyaya iyoyi pari zvino mwana uyu mwana anga asisiri kuenda kuchikoro, mwana anga akurarama nekuita mabasa emaoko achishanda mudzimba asi akasiya futi nekuda kwekuti hakuna munhu anogona kutambira mwana waasingazive kuti akabva kupi. Sekutaura kwatakaita kuti tapedza kutaura naNatasha achititsanangurira mabatiro akaitwa chibharo kumba kwavo. Zvaaiti izvo zvaizikanwa naamai vake nevarume vaviri vaiuya vachimubata chibharo musi amai vake wavanenge vabuda. Takavimbisa tikati tichasumuka takananga kumba kwaamai vachona kuti tinonzwisisa kuti nei amai vaisiya mwana achibatwa chibharo uyezve chikwereti chakaita sei chingaita kuti amai vabhadhare nevhijiniti yemwana. Takasumuka tikaenda kumba kwavo kugoromonzi kwamai Forinto kuti tinonzwisisa kuti zvii zvaitora nzvimbo kubatwa kwaiitwa mwana. Saka pari zvino regai tikuratidzei zvakatora nzvimbo kuti chii chakakonzeresa dambudziko ravanga vasinganomhangari kumapurisa mwana achibatwa chibharo. Taura chokwadi inini kunhamo handina nhamo yandikaenda naye. Ndine kunhamo kwandakaenda handina kunhamo kwandakaenda nandibvi pano kana kunyaradza kwandakaenda hapana. Zviri kunzi iwewe hanzi pane varume hanzi pandakaenda kunhamo handiti ndibva ndakusiya iwewe naJio naNatasha hanzi bva kwaiva varume aminoti wangani 2 hanzi kwa varume 2 ndibva vabata Natasha vese bvarara naye. Unozvizivawo usatya hako sununguka ndovanotokubatsirai zvakatonaka kuona vanhu vachakadai kana nyange pane zvaita zvamunozofanira kuita sei kuvaudza. Hanzi ndobva ndaenda kunyaradzo ndobva varume futi vaita sei vauya ndobva kusvika mubata futi Natasha. Hanzi kechi3 varume vaiva hanzi ameno ndandiripi hanzi ameno kumanyaradzi ere ameno mwana umenzi mamaenda unochema kunyaradzo ndakaenda ka1 ndiranga ndikunyaradza handiti pandikata kabhudhi wangu uko handika baba wacho ndikawasiya pano pamwe baba wacho akazofawo amene ndikawasiya nababa wavo vandiranyaradza ameno igore rakapera uchazivi kuti munani mune maugastera amene apo ndopandikaenda kunyaradzo kunamoko mwana handina kuenda. Ndakazofonaona bhudhi wangu achiti chichiuya kunyaradzo iri kumusa wakati mandaenda iri Saturday mandadzoka ameno Sunday ndio kunyaradza kwandakaenda. Saka zviri kunzi pandati kunyaradza kwakazoya varume hanzi vakadzoka futi vakasvika bata iwewe chibharo. sununguka hako usatye usitatu uzobatsira imweni. Taura chokwadi ini mbozina ini kuti chokwadi pamberi paMwari handisi kutombozvizivei nyaya ndisingatombozive. Plus kana kuri kunhamo ini kunhamo kwandikatoende ndiwe kumachechi plus kunhamo kwandakapesa ndingoenda chechi
Hama yangu kwenda kuna muko hama yangu anomwereka pane nguva apane muri kutondera ere nhamo pamwe makaenda 2023 Natasha aine 16 years ndidzo dzipa dzemumaidzo 16-17 babo dzemachechi because achitsanangura anoti paakatanga kubatwa it's 3 years ago 2023 zvino manje ndichaziva kuti nhamo yacho ndiani because nhamo 2023 kana muchirangarira yavakakufonera vachiti tashaya maki mukati isai chigubhu mwana mukamutedzera mwana anonzi Natasha chokwadika hama dzangu riganyatsokuudza isati ambotendera isati ambodika Natasha ane hunhu hwake panapa ayati pamwe ndakabhiswa ndakarohwa nadhedhi yandaida zvinzwa pamuti zvinganzi kana pamwe kurohwa mwana kuabhisa akarohwa 1 day akarohwa zvoti kanini ndakabvuma kuti mwana aita sei arohwa ava akatoramba kurana naye mugumbeza vachiti mugumbeza munhu wachiropa kanganisa arohwa nenyaya yekuti angadani mungona pagumapo mukomana wacho angatoti nechi angani chirwere wanditi ini ndakazotosaona hembe mbao musina hembe dzanatasha dziripi kusazesa hembe dzake dzakanaka kamwe natasha hembe dzako dziri kupi ndoba akarohwa pachinzi wakati hembe dzako dziri kupi ndoba tati hembe dzangu dziri mugomo chichichi wangoda kuenda kupi apata umwe munhu asiri yanzvenga upaseri pepedo apa waida kuenda naye ndonyaya yacho abva mutsanangura oda kuenda nemukomana akadai soyu auswere mumamiriro akaita nadokiringindi arohwa kudani ufa papedza 3 days mangwana chabvaita sei akatizira nemukomana ane 16 years ega ende paitorwa aitira kuti zera rako iri kutanga kuita zvaukomana uda kuti uite sei nazvo handiti abva arohwa bva aenda mhino macheke kwakaenda nemukomana wacho ndikachema panobvunza vana ndikachema kuti shosho mwana ari kuendepi nezera rake nemukomana ari kuendepi baba vacho dai mchira maona ende kunogadzira zvichechu emavaona munhu asiri stereki ndikatova musa ndikati mingatisarare chimbotera imumbonozoshamwa uye mukomana aingani shamwa reko zasopa muchamwana ari ikoko zvesho wakatedza akaiva akasvika kubridge usiku achifunga pamwe ndichavaona vari pabus stop akavashaya ndokuenda kwakaenda Natasha wena agara akazodzoka papai haana kana kutongeswa kana baba wacho munhu akatonyarara zvoti vanotobhorwa haana kana kutongeswa nzi kana kuti zvetititi vanhu vanotidzokera kwanga wabva kana tinongomutambira siposa kuti uzwa unhu wake wakashata hatoteereri haanzwi panapa anobva achitiza bvunzai mwana wangu akaenda abva atizira futi nomwe murume tisotongozvada ndingaenda nevamwe rume bhosi akabva panapa apa akabva kumukomana wake wekutanga iye ainzi Takudzwa akauya pano akagaragara abva aita zvekutiza bvunzai uyu vandibira $5 aenda ini ndikati mwana achawe tone dododo munhu anakuye anozofona papai anongofona mama chichi ndinongodairawo foni tatomujairei uri kupika kuti ndiri kwakati tikakati odzoka akagaragara 3 months 4 months anodzoka pano kana mukabvunza next day anodzoka pano takukomutarisai sobosho kati ini Natasha handicharovi vakati ini Natasha handicharovi amen ngazviitirechi upenyu hwake ega ko paazobva pangadi papesera kubva pandimai manje apa takatomona tichitobva kuchechisu handi takatomona kuti baba sistopo ane kasaga bhegi kake kanganako vana vaninako akati Natasha ndipo tati muna December ndipo tatongobuda koiwe zvikanzi ndani nameno ndaburuka pano kudidi hanzwisisike sima takutora naye lift pazhanje apa bhora takutora naye lift vatava naye pano ipapo ndo wani chete paakadzokera pasanda zvekutiza pese panaya pamba panapa anouya tomutambira zvakanaka natombata zvakanaka tomurayira Natasha mwanangu chiri mwana mudiki gara pamba iwe uri kuzvikanganisa upenyu hwako ndinomurayira ndamurayira zvama dzangu ndiri kunyepa ukuzvikanganisa Natasha uri kuzvichipisa uri kuzviuraya wega gara pano utsigame pamba pana panoshayei zvatangodyiwa ndo zvaunongodyawo unozongona mangwana achisi abva tienda hanzi ndaina maprofita zvakanzi ndine chii hamino zvaanongotsanangudza asi mimi wose vabereki nemusina kumbova consent kuti mwana ane zvinhu zvaari kutaura alright ngatimbotangirai pakuti mwana achibva panapa chakamusumudza paapedzisira kubva panapa chii pepesira akati ndakudzokera hanzi murume wangu inembuza unorume wangu aniko Natasha hanzi akangoti ndakudzokera pechi 3 pandiri kurangarira ndakamudza Natasha ka iwe usabve pana achita zvemweya kwandotedza kutaura zvekumaprofita kwakwanende inhangu handito maprofita pamwe mungatondisunge kuti zvese zvanota ndakamudza handei kuchechi tinonamata Mwari hapana chinokunda Mwari ndozvanongodza vanangoisa kuti even kana panapa tinobirwa birwa kudidi ina handiendi kumaprofita ndopolisi yangu ende handiendi ndinoenda chechipi ndopenda end time message ndongoti Mwari makaona zvakakodzera Natasha iye akati hey kwese kwandinoenda kuvarume wangu ina handiti handizvare mwana ndakanzi chibereko changu chakadyiwa nambuya wangu akutotaurawo amai vababa wacho
tete wacho akati alright tete wacho ndatsana kuti zvanza kana zvizvo kuti ngawe tete sei tifambe awanobvuma ndai unofamba kuna hama dzababa wako ndikati kana uri mweya uudze mweya kuti inini nhasi handisikuita sei handisi kubva pano ndakamboshanda kwabhoro ndikatomusiya pano ndatosiya ndamuze zvo ndikati Natasha uudze mweya unokuti ubve pano uudze kuti nhasi iwe ndio uchabva ini handisikuita sei handisi kubva pano apatoti alright nditomba ini ndabuda ngeri mandi chenda kwabhoro tete wacho akazofona zvanza Natasha kupi aenda ngati ameni saizvo ani mazuva angana asipo akabva muna December achitotaura zvakanaka naka achiti ndikudzoka paChristmas ndikamuta ure tinouya ko ndikati isa hatina kana kumuomesera kuti noti zvoni hatizvizive izvo zvinotota vamuomesera zvekuti anzonoziva wabvisirwa rinandowati kana kuti dzokera kwabva akati vabereki vakanakisa singaiti sinongomutambiresi kana atiza oenda asi mimi samai nababa murume wacho kwaenda munotomuziva atimuzive anongochinja kuti vachokoti pamberi vamwana tishauri pamwe aita zvasoto zvana 10 kubvira paakatanga kutizira pachanga ne16 years 10 pamwe ndatoresa pamwe shoma anongoenda kaunoziva kuti unoenda kumurume wacho kwaunonoenda ane unhu wake nameno kuti ndinozvisana kuza ndichitichi andimabhuse naNatasha nditorwadza ko panyaya dzekubatwa chibharo idzi ndimi mukutondiudzawo ine ananga anobvira tombondiudzei kureva kuti hadzinotombobvira dzaenda mumapurisa kana muraini muno hapana kana munhu anozviziva ine handizvizivi kana inini unhu wangu zvandoita ini handiende kuchiprofita but kumapurisa ndinoenda mwana wangu andiri anonzi Nyasha akachorwa ruko mai manje nomukomana ndakaenda kumapurisa ini kumapurisa ndokwandoenda bose shoko ratambidza kumapurisa inini hangu shoko randotenda ndikumiza kunopuga mapakirawa ndikuenda kunanga zvese ndinonamata nemabhangu kana mwari varamba kundipindura hazvina basa asi kumapurisa ndinoenda ndo zvinhu zvandakangwarira manje zvokuenda kumapurisa inini handitomboitawo chimwe chinhu chekumapurisa ndikasaenda namwari vanosara kudenga mukutondiudza ndimini handizvizive pamwe wacho zvakutoda kuti pamwe aende kunotariswa kana mini handizvizive kuti iyeyu ndiyangatotora chokwadi chese kuti pakamboyerwa mwaruma asiwe ndichiri kurangara uchipupurewo uchiti pandakaenda kuningirini kunyaradza handiti kunyaradza vandakaenda kupa meno ndedhi wacho aimbonuwawo ndobva pamwe wangu wabudera meno andi wakati akatora mangu anonsemi iye akatotora boyfriend yake inonsemi inotogara inotengesa pamaningiriki napo pamakabeji pazhanja apa kwati vachindidhipotera kuti mama Natasha akatora mukomana wake akati gumbombija naso anonsemi munomuswera anotengesa ndikati svikanza kamurarisa mbongo baba wacho tezero chikatowadza zvikati Nyasha wakundijairireyo unosvika pakupinza zvikomba zvakomba muno ndizvo ndozive takuda chokododei zvekuti kuno munhu anouya achimurepa achizorepawo nemwana uyu iye akadi kutaura alright anoti hanzika anokuudzai but imimi samai munenge muchiti aiwa sekutaura kwaaita kuti ana mama ukama hwedu wanga usina kunyatsosimba mama vaigara vachindibata so vachindiita so imimi muchinyatsotondera imimi pamakasvika panapa ukama hwenyu nemwana uyu ngo wakamira sei tisingati ase vamwe vana ava tichitaza kuNatasha pandakasvika nechibhepi uroro kwamakazoita mumusha uyu mukomana anonzi Nyasha ndiye mwana wangu andakatoya naye ini pachezvangu Natasha ndiye first born yangu nababa wepanapa chitongoti mhino budai vazoenderewo kwavaenda vasingofuna kuti anditogadzira chechu Natasha ndiye first born ndiye mwana wangu wekutanga nababa wepanapa otherwise yanga ari mukuru mukomana momba anonzi Nyasha wandakatoya naye pamwe ndiye toti anabviswa nababa zvino mwana uyu wacho ini murume wangu handisandizvinozoiti chii mukuti Natasha imimi mukuti Natasha watutaura nezvayo mwana wenyu imimi nababa ndiye first born yangu nababa Nyasha handidati nevana 4 mukomana 1 vasikana 3 Nyasha na uyu nekadika ndo vasikana Natasha na uyu nekadika ndo vana vababa vemunhu wandigiri naye Nyasha ndiye mwana wangu andakamunongozwa zvana zvavasikana zvezvingomitiswa ndiwo makauya naye ndiwo andikauya naye panapa handimaoni zvokuti kuti akamurikita kadari Nyasha maybe mukomana but ataukura tine 22 years mhino zvanonge ito zvake dai tori atoti pamwe ndinobviswa nababa wangu stepfather manje stepfather wacho vanogara nawo pano kusvika pa 22 years vanotomuchengeta hana kana direction yekuti but murume wangu hatombodiwi ndikasatoudza vanhu zvaasi murume wangu haazi mwana wangu haasi mwana wemurume vanhu vatozvizivi pese kwatakagara anongombatonge mwana wake saka inini ndota Nyasha Natasha manje first born yedu mwana wangu andakabuda madumu angu ini ndondomwabvisa kuti zvidi Natasha paitaura aiti imimi muri step mother wake ndo zvaanotaura ndisandinga ndakuudza vanhu kuti Natasha hameno zvaari ivo vana semu wacho vakatoya panapa ivo vana mai semu wacho naivavo akugara kwana semu ikoko vachindiudza kuti statement ramuri kundiudzai
kuti Natasha anoti muri step mother wake chichi andisasinda mwana wangu utange ndowe kutanga na baba ndio number 2 pakubereka kwangu ini. Asi mama chinozoita kuti mwana wenyu mimi akafanana na ufu ati imimi muri step mother wake ukama wenyu ningokamira sei amai ne mwana. Asi kuti achokwadika imini nyaya kai yaitoda kuti mutore umwe munhu kamebika mungomwisa apa anditeverere unhu Natasha ndio kuti pamwe zvingatoita andina kana chandomuita ini kana chandomuita vakatowanda vanhu akatomboenda futi umwe murume futi asiri semwe kumba kwemwana wasisi vangu kuna umwinzite uko achinoti ndio mai vake vavo ini kufunga kwenyu nini mwana ndikamuita semwana ndakabereka chanongoreni mwana akasanzwisa zvinongotiona mwana zvinongotiona vamwe vabereki vese kungorera mwana vari vaita zvakati ndokutovarera vana venu akatadza kuraikurairika kuti mungotosha mundorowa nditorabva nditorowa tichitongoenda tichidaro handimuvengere chandikasvoti ndinotoshamiswa kuti vanhu vakawanda noudza kuti handizamai vake pamwe atonona handina kodzero kuti amai handizivi pamwe kaumwe mukanguka ndo kanomudza kuti nini handina kodzero kuti amai ndiandondikanganisa ndondabvisa ndatonita naye munhu wanoita plus ini ndakatona kunge nungo ndo dzinomuitisa izvozvo nungo hadi ukamuti kana kuti apo watsvaita papa nauchena ipo pari pavagoni kwa chaimbi dzichichena Natasha mwanangu ita soso ndichitomudzawo samai ini kuti achoka pamberi pamwari kana achindisungisa hangu achandisungisa asi handina kana chandomuita bvunzira ndina karapa kana kudedza kadike karapa ndotomwedza ona Natasha zera rakwe tasana machara watamba kati makorobhera waitamba wona mawachira waita ubva timuri mumini pamwe ndizvo zvanotiza ndo abuse yacho zvoti vatava ngawatise kati vachangotiza wandichazivi sandoregedzeri kutsura mwana kwaunozoenda Natasha ndini ndinobulemwa Natasha simba roko tikaenda kuwasheni Natasha simba hadi ozobva ufamba undita kana ndinongotishedza kana next day yangu chero mangoti funga kushedza muzo ndinomabvisa ndakamuvengere handina ini kana but ma statement ake musoro makamenewo zvaari kana achandisungisa mfunge nini ndotona topenya kuti chatosungwa tikambofonera kuti mwe baba amene kuti angavatenge rikati anga uri mpurisa ere amene nenyaya yake yokuti hanzi muri kuabvisa mwana hanzi timapurisa pakrosa hanzi muri kuabvisa mwana chichi baba vakadera foni tisakura munda medu muri mwegoreso zvikanzi mpurisa wakupa anonziva hanzi babani mpurisa wacho akatonzi babani ndakatona kuti ndiye angavatenga maybe nemukomana here ai namheno ini nditori jambo yacho mwana ndakabereka anonzi Natasha achandisa mujeri mahara mufunge achatongondisungisa mari sekuya kwamatoita kwako yatonyaya yekuti nini handisi kuzvizisa akadi kundiudza kuti mama pane varume vairi vawi chokwadi mimi kana makasvitasa imimi vanangu makasvitasa ndanyanyopusa zvinenge kana kuti nyangonza kuti vanhu chikoro zvonzi vana varepa vairi kweteka wani kamama ndosati tatuti tifambe tinzoti mimi nemusukusumudza musoro muri kuona kunge ndakanyadzungara chaizvo kuti ndiri benzi aiwa hanti muri mudzidzisi hanzi muri ticha mwandi muri kuzvona amudionekana kana ap wacho ndakamuzivira uyu mwana wangu yarapa homwe kunotisira kupi iwe uyage 7 homwe kunotisira kupi handi muri kuzvona pasiri pegomo pane musikana ati form 4 ndokwanoenda kwemweke dai nditi ticha nini ndichitadzasa nditicho grade asi ndiri ticha wekupi ndazvakunyepa zvese dai mamuchimona Natasha nga mondisa apa Natasha iye napa nenini kana ukama uchipereka ubva ungopera obva angoenda ake kwanoenda ini ndozati ana mwana wangu ndasha mupenyu wangu nekuti Natasha chadata achatondinudza ndinomwabvisa ere mbasha nongotengerwawo sevamwe Natasha gara pamusha pababa wako uchiri mwana mudiki unonetsekerei Natasha nditi ticha wekupi ini kana Grace ndakainyora hana kuinyora ini ndiwegore we 1982 ini nditori munhu muhombe mutozvono ndakangoenda Grace hana kuinyora nematambudziko ekurarama mulife kusvikana nhasi handina kana chandoza uyu mwana wangu anondipupurara vari Grace 7 atina andongoti ndotivesa moto sechitini umhanye kuna free sinoiswa mumwe nditicha kupi mene wanzi muri mudzidzisi asi makambomira zvenyu anonyepo mudzidzisi vakuita sei ndozvasaka akandiri kutaura nyange handisi mudzidzisi hangu ndakasvika hangu grade yangu yandakasvika iyoyo grade 7 iyoyo tongoti grade 6 inoti hanaunyori grade 7 ndotadza kundonyarara shuwa mwana wangu achirepa kana kunzwa kuti mwana ari wamba maka akazvimba handiteerere andotomubvunza nai waruwa nani nanhingi kana mukomana ndotomundudza ndichenda naye naiwe chii chaungoita kumwana ichi kwata kuti mwana wangu obatwa chibharo nevarume kaviri kesa chingondidza nyara zvangu kana unzwa ndakapusa aiwa ingoni mwoyo unotirwadza kungonzwa mwana kuya achiti
kungomona nemsadzi wari wanani ndini mukomana ndingandiro undotoni nayo mukomana ungaro ingatofamba nitore ngatichatamira mwana wangu mone zvazoita mwana wenyu mwana wangu zvaamuita imi motaudza mukomana iyo mukomanayo muri varani rimwe chete ava mukaona hanzvanzi munofanira kununurana kuchikoro zvinondorepera vana ndorepera ivo vanasikana vangu vandakatotarisirawo kuti remangwana vokanganisopiwa chirwere ndakangotarisa chendakangonyarara zvinonyararwa izvozvo uchigona kunomangarira munhu kuti andibira onyarara kuti vana varepo zvino ndakaonyarara kuti ndabirwa nguva yosa kuna Mwari. Mama mati baba waenda kuchechi. Kuri pane kwatinopinda nonzi kubeta kuvanzi vaiswa message zvikanzi yatinovaka chishedi patinopindira nekuti kunonaya satoshape kuita sepekupindira. Isu tinopinda hedu pabhora. Saka kune vamwe vari kubeta uko vanopindira kubeta iko ndo vasina pekupindira. Isu topindira maclassroom panonzi pajuru apa. Tunzoti baba vakango takurende dzavo vakaenda vanzoti mwana akunoripota violence kwati shawasha use kwatirege ndibonoripota unyange kuvarungu zvichida vanogona kundinzwa iye natangana noripota iko saka vachinzwawo izve varungu vakati aurege nditize tate pamba saka zvirunzi pamba hembe dzababa hapana baba havasikuwanika nataiwachoka dai muri mamunhu ndiada kurohwa yanoda kurohwa ko baba vanoshanda kupi isi totoshanda pano pana patotoshanda patoti pabasa pano hapasi tombori pamusha pedu isusu musha wedu uri uko ndofunga kana toti 2 kilometers kusvika pamusha pedu nenhamwe idzozi takangotiza kuti murume wangu anga asiya basa kubhuri wayo ndokwaishandira mukoma wake aita zvechimakaniki mukoma wanga asabhadhare zvaitonetsa baba wabva wadzoka kupi kumushandira tagara kumusha kwedu uko vatonata kungogara takatasana zvinoita sezvinonetsa vatangona kupa vanhu vepanapa pavanzi pari kutsvagwa chi vanoda kugara handiti maona saka zvakatonaka tipiwewo kamari tichigarawo zvetichizvirimira nditi ene zvino handitotenga mata ndakatotenga mata tangu 12 anomba mune madhoframe angu ari mombo ndichiti tichisenza tichivangawo kupi kwedu kumusha pana patoti pabasa murume wangu atoripo atoenda nhasi chaima kusina atomuka aripo vavatombotishandika nakuhararo anoshanda panapa ndo patinotoshanda pabasa pedu ini ndichitsvara nekukirinawo sezvamunongoonawo iye achizofudzawo mombe kana jana remombe rasvika ndofunga mationa mombe dziri apa ndo zvaanongoita chete murume wangu haana kana kumwe kwaanoenda neuchayameni uchiwo kuchikoro usina kana mari unongozwa zvekuti Natasha soka. Alright mama. Natasha ndio mama wako? Ndiani? Mimi. Mama. Unalesha chiche? Ndiye mwanangu namba tu. Ndinganyebe nikabe mwana. Kana ndinyo darasa ngandi dareni andisaka andisama yako. Ndodi ndingana njini. Ndodi ni wale. Nashwa Natasha. Ndiye mwanangu namba 2 kubereka kwangu ini. Ndio mwana wa makabereka. Mwana wangu andikabereka. Kwa nini wanacho kana ndisina kupewa mwari ndikati ndikabeba nayo ni road. Mwana wangu ndiye namba 2 mukomana ndotaura ameno zvake asabva kana pamwe musi. Achitaro naye usakutaro kwandiri ngoita ndotaura ndichiti chi. Asikundida kai. Andina kufita kuti amai. Na Natasha. Seuri kuti ava ndimainini wako. Iyo vari kuti ndi mai vako vakakubereka. Ndinozviziva. Tsanangura kuti unozviziva sei? Ivo vazvinzwawo kuti nei uchivati mainini. Ndinozviziva kuti munhu wangu akati. Kuzviziva kwandoita ndikazviziva. Makaudzwa nani? Nadhedhi vangu vakandiudza. Uyu mukadzi waanodana naye zvino zvakandiudza futi. Mama, mukuti mwana wenyu chaiwe kubereka? Ndotaura ndichiti kudii hama dzangu wedu. Ndotaura ndichiti kudii kana ndimi. Ndotaura ndichiti kudii. Mwana uya ne bhethero mama. Haana bhethe, patakatosama bhethe ka. Musuno ndofunga mutota zvakanaka. Musuno ndofunga pane mwedzi. Pandakatosava sari tiri ka1. Yomwesa kwabuda. Rake kugaramba buda. Last month vatatodzokera kwa bhora takatopiwa phone number. Vatati isusu ne bhethe mwana sina kubuda. Ndina baba wacho totopedza chechi pa bhora apa. Ndibva tipa namba zvanzi vakatotanga vatsvaga mabhora pabhora. Ndibva washaya bhethe rake usho. Skanza amene ndofunga zvakaita bva tipa namba wakati fona ikupi kugurumonzi. Musonde ndotona baba wacho ndikati namba bva wati namba handisisini. Rake wameta mabudo sei pakabuda mabhethe evanhu. Chete baba wacho mazosanduka chitana tachana mafambira ake andogara nechi ane photocopy.
mai natanga tite kuti bhedhera ndashatire sei ribude mwana haanzwisika anofana kugara nefotokopi ndifana kuti wafuna tikati mimi zvikadza namba dzacho ndakaita sei ndakadzirasa musi wesanda wachoti tidzokere futi munopiwa chi namba dzii mai vake vakafa kupi ini ndakamuyamwisa mwana mama nanditicha pandinonzwisa ndepekuti Natasha uchikura iwewe kuzosvika pauri nhasi anga ari mama vako kana kuti waiziva iwewe mama vako ndevapi? Ndichikura ndagara na mama vako neava kukura kwese gori mudiki kubva wani makore wakazotanga waziva ava wani makore mangari? grade 6 uchira kuti wanga wani 12 years. Saka mama wako usira kuti wakatovaona ndizvo zvinoreva ndizvo wakavaona akaudzwa sei mama vake akafa munhu mukuru mwana wangu yagreseke andanotondiziva. Alright, imbonditsanangurira kubatwa kwakaita chibharo ndoda kuti mama vapindure. Pamakaenda kumba kwehanzvadzi yenyu kumarondero pekutanga ndopandakatanga kubatwa. Maenda kumba kwehanzvadzi yenyu marondero pandakakuperekedzai ndichikupai ndichikuchinjai line rangu muchitsvaga namba dzehanzvadzi yenyu muchidzoka muchienda ikoko ndopandakabatwa futi. Zvakafamba sei? Ndoda kuti vanyatsonzwisisa kuti ndoda kuti vazopindura. Pamakaenda kumba kwehanzvadzi yenyu I think ndakakufonerai ndikati handisi kuona makiyi mukatiti ndise chigubhu ndibva ndaisa chigubhu ndibva ndaichibatwa. nemi kana ndimi mukata saka indoti ndoshaya makiyi zvikuru kuti inini ndakatora makiyika kuti pamba paya pashama handiti kuti vazoise chigubhu vanhu vavasaite ndozvaupedza kutaura kanata. Yes. Asi kukufonerai kuti makiyi hasi kumaona mwana akapfuma? Ini handisi kutombozvizivei pane nguva kapandakaenda handisi kutombozvizivei kubatwa uchibharo mukuizivei kana chimubvunza takadi kundiudza orati kana ndakaisa vanhu vangu vezvigubhu ndichiti ndichitora makiyi inini akadi kuuya kuzondudzawo kuti mama pane vanhu vasi vakandibata wakanditaurira Anakukudzai ndibva ndatichi makamboenda mese kupolisi nenyaya yekubatwa kwake chibharo namwari ari kumusoro kudenga ndati ndazviudzwa nevana vavaira handitari kuti futi munin'ina wacho akabatwa ari kuramba nemunin'ina wacho. Inini ndikukubvunza wenini kana ndabvunza ava ndakanyanyodzungera zvekuti mwana wandakazvara inini wandakayamwisa obatwa nevanhu ndonyarara ndamuvengerei murikuona ndofunga kurwara kupera kwaita kurwara akada nemukomana wapo izvozvo ndokanyindisana Natasha ndichimubvunza paanouya pacho Natasha iwe uri kunomwa mapirisi here akambonza kumwa mapirisi anditi zvikanzi handina chirwere. Natasha uri kufa iwe uri kufa nashaimwa mapirisi ndokukurudzira ndamukurudzirazve amene kuti ini chaari kunditsvagira kwandiri kamashura chaiwo mashura mahombe chokwadi imimi ndikubvunzaiwo amene hanzvadzi magara murapa nditi mai verudziwe kuti mwana uri pamwana unyarara. Uyu ane makore makani? Ndiwa 2006 ane 19 years naika ehe vamwese vane mabhesi uyo chazomushaisa bhesi iye aine 19 years imura amai vake ndiri kusanangudza wani kuti last month yatakatoenda kunongora nenyaya yebhete rake amene ondisatani chaiko mabhete andakanyoresa ese musi 1 pabhorapa nemawiti ende kandi katoenda pabhorapa mawiti ndisangu ari pabhorapa anhu ndinobatsira pakunobuda kwakaita mabhete ndifunga minuti rake mise isina kubuda atori satani dzitori mhepo chaidza minuti rake se isina kubuda tikatozodzokera tikanoti bhete remwana hazina kubuda mai manje so ende zvakanakira murume wamabhete haana tombozvikangana kana tikatoenda nemotikari yenyu andokuudza kuti zvamai havakatsvaga bhete remwana usina kuti isina kubuda ndobva ativanyorera nhamba baba kuti foni yekugoromonzi ndofunga rakasarira kupiguru akatotsvaga tiri kukudza kuti baba vake vakutotaura kuti ndatsvanga apo tachifamba nefotokopi neunhu wanai mwanovo makaona kuti munhu wekuti anoramba anoti amai kunditaurira pameri pangu ndatisa kuti ini handisi amai vangu. Aya mira Natasha baba wako anoshanda kopi kuna Samuel mama murume wenyu anoshanda? Murume wangu anoshanda pano sekukutaurira kwandatoita ndopabasa pedu apa izvozvo ndisingapedze nguva vezai kana amai varapano muvashedza vana basa manexid vangu ende handisina kana chekuhwanda kana chekunyara ndiri kurambwa nemwana pachena achindipomera mhosva kuti ini ndisungwe vezai amai veapa kana ava ndofunga ava munin'ina wemurungu wedu ava ndozvakatonaka ava vati paopposite munin'ina wemurungu wedu munzwa kuti zvese zvekutaura mwana ichokwadi
baba vake inga ndikuze vaenda kunogadzira chishedhi chekubeta. Baba vake chaiwonya kumubereka vanoshanda ende kana muchisunga vanhu kana muchizosunga vanhu ndikuti avashandi kustation apa ndopabasa pedu apa isu titori vashandisi musha wedu ndikwachikadai ndopabasa baba vacho vatobuda makusana vatofonerwa kana muchitora ndimhanye ndinotora foni yangu kandichedzere mwana mudedzi wako anonzaniwe Natasha Chakatswa Matumba. komi mama murume wenyu anonzi Gift Warindo murume wangu anonzi Gift Warindo zvaari kutaura ari kuti amena kupengo ameno zvaari kuti anopengo I'm not mentally disturbed. asi kana mugoti maya pasiripo Tarasika. mwana wangu ini nichokwadi kana muchindisunga kusema baba wacho ana baba wacho waita vaviri manje masita aita maviri here chichiri kuti ndo zvandiri kuti imimi ndifunga makaenda kuchikoro munotoziva ndediweka tongai iyi haitombodikana kutongerwa nani tongai mega murume wangu anonzi Gift Warindo mabhete vana akanonzi Gift Warindo iye rakaranzi Gift Warindo rakaramba kubuda racho ini ndonsarudzai Sarudza yani ndakatoresa chitupa namai vamai wangu kwachibingirino munonsarudza yani sarudzai muchiriko asi nei kumusha kwedu nonsarudza yani yababa wangu sarudzai Grinja ko mama mwana uyu mama wako anonzaniwe wakaodzona baba kukubereka Anonzi Lisa lisani veduwe ndikukumbira hama dzangu veduwe musango ine hangu ka dai mama ndichenesa wangu ndirere wangu zvangu vana vangu vandinavaita vanhu vari kundida munondisungira mahara nemunhu mahara ndinachandakamutatdzira sekupopa kwese kwandeta ndiri mumba munondisungira mahara mugotondiparadza ndigoparira ndigofira hangu kujiri nestress handina kana chandakatadza pamberi pamwari handina kana chandakamutadzira uyu Natasha mama wako unovavengere chokwadi mukatondibasa anondivengere nekuti ndakatsonga sai mirai apindure unovavengere Andivavengi. Pandira chokwadi. saka ungavanyepera here kuti izvo wakabatwa chibharo ukavaudza wangaenda kupolisi nyaya ichona ikasafamba Andingaguvanyepera denda nchivanyepera pamudeta toenda kumwe kunhu pasiri panapa. ndataona kuti kushandisa vanhu vakuru Ndoshandikuti denda ndichikuda kuvashandisa ndegonongo vachande kumba kwedu ndevo. uri kutovashandisa kamwanangu nekuti vana uri kundiramba uri kuramba baba wako uri kutaura zvekurepa zvekusina mama imimi munovengerei mwana uyu tomuvengerei kana ndime ndomuvengerei ndosvatoda kutonzwa zada tofambira kuti tinzwisise handina kumuvenga dai ndakamuvenga inga ndikukudzai anouya anondifonera manamba wobhobho anouya pano achindibira achitiza achidzoka wakambonzidzokera kwabva Right, kwamaska aenda kamawana. Mai? Machi? Maska. Ndiyati? Esandinawa. Naimi ndingazivi. Naye andina kukuudza kuti kana kari ka1 andinapopona munhu wangu kuti kana kari ka1 kaakarwa nababa wake nenyaya yekutizira mukomana nechirwere pasera apa akatokukanganisa kusvika zvaura ando 1 pawakarohwa ndatotaurawo nemuromo wangu akarohwa nei mwana akarohwa netambo yemagetsi nababa vake nenyaya yekuti ungatizire mukomana nechirwere ondozwa kuti anomwa mapiritsi. Natasha akakurova ndiani? Ndotora hembe. Ndakarohwa nababa namama vese vakandisungirira netambo. Amai vangu chidedzai vana hama dzangu dedzai vana ingani vana varipo dedzai vana vangu ava chokwadi munoona vanhu vanosungira nyana uchauona mbairo imimi mune chitupa mama ndinacho munacho panapa chiriko kumba kocha baba zvese zviriko mukwanisa kutitorera Ngati munzonei baba. Uyu Natasha agare pano. Funga Natasha akaita towards Christmas. Ndobva makatosangana naye muchibva kuchechi handiti. Muchibva kuchechi pabus stop. Iye ndobva ndatozomubvunza Natasha akati ndaburuka mumota ndaona mama vachibva kuchechi. Ndopa ndaburuka mumota chichi. Ndikati uri kubva kupi kanzi ndikugara kuHopley nemurume wangu. Ini murume wacho amai vacho kana mhemu kana muchimuziva. Anenge achingoti ndiri kumurume wangu asati zechi. Murume wachona pamwana kuna ungobuda sekutobuda kwakaita akazobuda aonekere mswi makatozomupa ndimi mari yekuendesa asi mai pese paanoya maendero ake haaoneke Natasha anotongoenda pamwe pachinzwa kuti ari kwabhora pamwe pachinzwa kuti ari kupi anoita upenyu hwake hwechijoki hwaanoita ihwohwo kwete kuti anogara pamba apa tingakunyeberei Natasha agare pamba asi mwana uyu mama kudzingwa papa ana mvura akadzingwa anongoenda kunya kutoenda kwaakatoti akatopwa mari naamai vake mama ndakudzokera kumurume wangu vakatomupa mari ndivo ava achinatorerwa mari nanyasha musi handiti ainatorerwa nyasha andibira dhoro rangu rekudzokeresa chizvese zvaari kukudzai inhema papa ana kudzingwa Natasha mama vari kunyeperera
Ndio amai wake nya kumbereka kana baba wacho ndo baba wake. Inda vari kukunyepera nekuda kwe. Ngarige kudaro kana unoda kudzoka kumba kumbira mama da kudzoka kumba kwandiri kwakuchagarika. Wodzoka kumba hauna kudzingwa anenge kuti ndiri kumurume wangu. Ndiri kumurume wangu. Hapana kana anoziva kana murume wachona. Anenge kuda zvechifamba chienda. Waboto chikonzwa ubati ngochombo wazive. Anenge kuda zvechifambi chake. Ndokanda tombogara naye anigara naye pasi Natasha ndichitombo ukanzana Natasha kugara kupi chichi ndichikubvunza. Daira Natasha. Mama ndifunza rini. Anda kukubvunza December pa wakwa Natasha kuti kugara kupi? Kwati ndiri kugara ku Hopley. Wakati ndiri kugara ku Hopley nemurume wangu. Ndakuze ndiri kubasa. Nemena chaisa ndiri kumurume wangu. Kana kunza kuti vaningira twakati wana tudiki chetu chaitwa. Totokudze Natasha ndikati ndiri kumurume. Akambenga chazi murume wacho ndo aigara naye kwachigora. Anzi wanda kugara naye kwa Harare ndzi kwachigora wale ndogara naye kumareni kwachigoro. Wagara naye kwa Harare. Natasha ene usada kuzviparira ava ndamai vako ava. Mama, ratidzai mama vachitupa chababa wake. Chitupa chababa wake. Ndio baba wake. Exactly. Chaiyo. Chaiyo yakumbereka. Vana step father noti gift for him. Inyaya kungoti atoti zvake aonda pamwe nekurwa kwari kuita. Iye mwana yeyuka akafanana baba wake singatoiti. Even pandakamusunuka mwana andakudza kuti ndakazvarwa nekumba kwedu. Ndikana avasi kana step father vake chaivo. Mirai mama, mirai. Anonzani Natasha. Mama vandenwa. Mwana ndakurowa uyu munoziya. Msamuro. Musamuro. Ndinomuranga Natasha mwana ungasadaro. Munosangasadaro mwana uyu ungasadaro imi. Natasha usadaro bewewe. Anasira mimi wakusika pana kwa kuchagei. Wapedza ndiri kurota. Kuchagei unemiyedzo mtimika. Ndakamutadzira chimwana. Imwe nyaya. Aiwa mimi Natasha mwana ndakurowa. Amai vako vatiyo vanoshanda kuchikoro kwaMukomba. Hauna kudaro. Zvinoticha chesu zvataranzi ndiri ticha. Vaishanda. Baba vake ndo vatori mukomiti yekuchikoro kuti nditicha vasipori ticha baba vatori kumukomiti yemuchikoro. Ko kana vasiri komiti yekuchikoro vanoshanda wapi naima? Hapana mwakwambo nomboshana vanongogara pamba ipapa apa vachingoita mapeace job kana vanzi kubasa ravo vanenge vanzi mapeace job vachiita. Apa vanoshanda ipapa vanenge vachishanda. Mama unguva zhinji mune muripo? Ndinotogara apa from January to December ndingora apa ndichitorima ndiripo zvamutona ndiripo ipapa ndinotorima pamba apa ndichitoita zvinoita nemurume wangu. Munozero mwana abatwa chibharo? Hatizvizive isu. Anzi akabatwa nani? Vatsanangurira. Ndakabatwa chibharo musi wakaenda mama kunhamo anzi nhamo mwana yanjodzi yave kumarondera. Vachidzoka ikoko ndakavaudza kuti ndabatwa chibharo. Nani? Ndaimuziva munhu wacho. Ndasingambomuzivi vanhu vachona then vanga vaitonge mamonya then vanga vatorwa nekuenda kumarondera rini? Mara arisi gore rakapera paseri kandi gore ndakangano pandakaenda kunhamo yemwana wabhudhi vangu ndifunga mamuchiri muzukuru wabhudhi ndifunga mamuchiri ukwe muzukuru wabhudhi chete Mirai mai Amara pedza ndabatwa ipapo ndibva ndazobatwa kechitu kacho kechiturikiri ndakazobatwa nzazvari kutaura kanzikira akabatwa chibharo. Ndisandabvunza kuti munenge muri papa nguva yese here kune musinonzwa vana vachibata? Ini ndofika nigore norato rechitu zvinokutara ndigore rakapera paseri handiti repaseri. But zvadzokorodzeka kaizvo because apa pekupedzisira apa munin'ina wake uyu ndiye akazobatwa. Mwana wangu anombobatwa chibharo ende kana dai yenyango kubatwa chibharoka kana kanzi anotariswa anotariswa bhozi mukadzi mukuru paatori apa muri akatotizira muchikomana webasa aishanda paseri ndiye murume wake akaita murume wake wekutanga akaenda kanogara kumacheke uku ndiye murume wake wekutanga asi musikana asi mwana pari mwana munhu mukuru makore ake madiki but akazvimanyira ushu mwana mudiki but munhu mukuru paatori apa. Saka munin'ina wake uyu akanotariswa anoonekwa here kuti achiri mwana since tanzoti grade 7? Meno ndo zvandisisatozivi. Ndo pari kuchema uyo? Mukuru wacho. Pane pari kuchema. Mukuru wacho anotedzana naye. Ndiye watiri kuti iye wacho toti Natasha tomisa paside. Tomboti Natasha yetanzwa kuti akambotizira mukomana wemachika kati asi tombomisa paside. Tikatora mwana uyo waanotedzera Natasha wacho. Aiwa ndinozvikura. Akanotariswawo anonzwa ari musikana here. Aiwa ini nangisakuzwa kunza mai vake kana asina hake kuita zvake wake ega nekuda kwake igre 7 mwana mudiki musikana.
ameno kana sasiwo zvevana vemazuva ano asi zvekubata mwana wangu anambobatwa ini handikabatwa mwana wangu tu asikana uyu nikamwana kangu akasana kadresevena ndigonyarira kuti tadza kuona maposa achibva kupiko ndezvirikunyanya zviriwo zvandanyatsa kusana kuziva kuti pandakaenda kunhamo akatora semu akarara naye mumbongo handida kuziva tiri kumbongo ivo vasikana vacho vanini vako vakatota kuti mama Natasha semu unomuziva semu ndiani munomuziva mungu wandanga karemara kumbombija nopabhora kwanditengesa makabheji ndo akatotora baba vacho unomuziva handimamona uyu dai apa asisa chaite zvanomuziva Natasha anopingo Natasha chakatanga chii chakatanga chii Natasha kubatwa chibharo nevarume vaviri ava nekunzi Semu auya kuzorara newe mumba chakatanga chii Semu wacho anayozorara nini mumba asi vatanga komana acho vavia chibharo. Okay. Mama wakaita mazuva mangani wabatwa chibharo kuti vazodzoka kumba kubva kumama? Kaita 3 days. 3 days tozoti mama mwana musikana kana iri first time kubatwa chibharo kana kurara nemunhu rume munoona machanges pamwana. It's either ari kutadza kufamba, it's either ari kungoshaya mufaro kuti chinhu chaitika chisina kujairika paari. Pane chamakaona here pane mwana uyu? Paari kuti akabatwa chibharo ka. Paari kuti akabatwa chibharo ndaenda kunhamo yemuzukuru wabhuti handiti. Anga atotorwa nanhingirikini, anga atobva kumurume iyeyo kuti anga atopedzana naSemu wesava. Pane chandiri kuziva. Mirai mama. Natasha, pandatanga kukubvunza kuti Semu unomuziva watichi? Ko wazopindura wani kuti nhingirikini? Gadzirisa ipapo chinzi. Mandifunza kuti zvenizo Semu ndomuziva here. Inini pandapindura akatanga kundifunza kuti zvenizo musati wabatwa usati chii. Ndakafuna baba vake vauya. Baba vacho ndaikuze chokwadi chese. Vaitodirwa nemota mai manje vasvika pano. Ndipe kuti zvenizo chakatanga ndikubata. Kana kutobvunza sabhuku yaje muraini munhu mana kuti mwana akazvitanga zvarume ari kumana diki Grace 7 akazombonyora iroro. 16 years. Asaidzokoroda. Aiwa Grace 7 akanyora. Saka akasvika gwaro ripi mwana? Grade 7 asingatobogoni kana kunyora kana chi. Kana ubika sadza. Ndipandatiwe Natasha zvekuti wewe uchichaita mbochenda uku koko azviite. Natasha ndikutsvagira teacher pane umwe teacher mukomana so aiticha vana kurutila. Wepasera. Ndatoda nenda mwana wangu imi. Ndoti mupote muchita sei muchimudzidzisa ushu. Mutange naye akatoti ai zvindozvigona zveshuwa. Imbomira mwana wenyu kana kuti temu yese ndimutiche ndatoda naye ticha akati tatoda naye zvemari mukomana yanonzikira akati katomwisa munotote andokundipupurira ndivatizira uyu abvaenda ipapo agone kana kunyora kana chikana chindi katoti haafo mwana zita rake charagonera Natasha tazi rake ndo anogona kari kufojera ticha akatoti auya achaite asi ndozvigona pane munhu andaratira akati pane umwe baba ndakatombodzidzisa vangu vakatodaro nini ndozvikwanisa tikatowira nemari dande singabone chachinofanira sombofonerwa asi mama chikuito chakaitwa kuti mwana ndanzoti akatizira kwakazoenda kuhopula akazobi chakaitwa kuti sevabereki musaitawo hanya dzekunoonawo munhu wacho patizira mwana chii kana kutumawo kana tete zvavo unenge uchiziva kuti ari pai andanga achingofona paanofona ipapo semwana ane bhondo zoti vana vasikana nana amai vakabatana singaiti chinoita kuti Natasha atizira kumacheke aenda kure ari kure koko anozoti mama havambotese havachandirove ndatoita sei ndatogara ndatotizira chinozoitawo kuti atadze kukudza kuti ndiri pakati chii ukama hwenyu wakambomira sei tikatangira ipapo zvichida zvinogona kutibatsira. Aiwa inini handiti zvamunoziva pakatizira kutanga macheke unenge uchiti handi munhu achari murume wake ndevapa amai vacho maimuziva kawepanhingirikini nyangwe dai asingamuzive mai ndo vanoteerera unenge utani mwana kupa foni zvakafanira kuuko kwangari ndichitotane munhu akatanga rini mama utizira aina 16 years inzwai mama patiri kubvunzira ndepekuti 16 years achiri mwana mudiki chakakushayisai simba imimi rekutsvaga mwana wenyu chii kana kunomutora sinzi maiti munhu wacho maimuziva akwavaiga ini nakufunga kunomutora aiwa ipapo ndikanyebe kuti handatomboita funga kunomutora bosi nongosati munhu shiri nemuri wacho aiti iregedza baba vacho futi hatamboita kufunga kunomutora isi bosi maitira nenga nemhaka yei pamwe ipapo zvangu bosi under age ka 16 under age ndozvacho zvamunoona kuti mavanga ake aina wa saka akangotizira kuti yowe munhu akarohwa zvekurwa zvekuti masikazi ake hamini masikazi ake arikutaura achiudzwa kuti 16 years ungaendepi aisambidza akaisambidza nguzviri chichichichi akarohwa nababa vochiranza hakuna kuonera une makore mangani ungoro ne16 ndozvaakarohwerwa izvozvo zvandakusana kuziva ndiri mubobo achibva kurohwa sanhasi akasura wandei mangwana chabva aenda baba vacho akati
inameni pese paanotizira akazotizira kupi kumuro pamwe abve pamba achioneka anotobva nekuba anotovabira mari otoenda aba mari achidzoka ndinongomutambira kana vakatoizvo unoba nai Natasha vakatonzi vauye pavani vakatoita aleti chikwama chavo anzichi ndopawaida kuenda kupipa zvakanga zvaita sei mai vake kumuzvara unotonzi amai Natasha kutobvunza muraini kana mukatobvunza ndoda kuenda kwamai Natasha ndedzonemwezita ndodzi amai Natasha asi nhasi ari kuramba hamuzi mainini wemwana here ini ndotonzi amai Natasha handitombonzi mai Nyasha vekumiendera kurebha handitombonzi mai Nyasha nditotonzi amai Natasha pano pandindonzi amai Natasha ndamai vake kumiendera kurebha chaivo wakamusunungukira kupi mwana ma makadhi ake ende ndinawo makadhi ake kadhi rake rekusitero charo riri mombo asi andati handisina mai vake handimuri kuzvona kuti mukutoshandisa nekushandisa bhethi ndorisipi mabhethi takatonyoresa tese musi umwe chete bhethi rake rakaramba koi aizokura kusvika pa mama asina bhethi nekuda kwe mabhethi takanosvika vatoresa vanavo inini pachangu ndakanonga tachitupa handitika handakudza kuti ndakanonga chitupa ndati achitupa ini chitupa changu ichi ndochekutanga ichi 2018 handimukona ivo ndasitanga kugadzisa chi zvevana vechitupa akutombori kuri 2018 nanhasi ndipo ndakati ini ndo changu chekutanga ichi ndipo ndakanowasonowatorisa chi mabhethi ndipo ndakazontosa mabhethi rakauya mhuri rakanamba nekubuda tikatodzokera kwabhura mai manje mwedzi wapa ende kana iye kumabhethi acho hanatomboshikangana tichitosvika tichiti bhethi remwana rokutanga harina kubuda akatoningirikira aenda sori kuri andozvirangarira nekuti harisi gore rakapera igore ndimuna December imomo hakusimbori kuri akatotsvaga pamabhethi esanga aripo tiri pabhora pakatotsvaga akarishayiwa zvanzi andarishayiwa bhethi remwana wenyu oi nhamba idzi munofona kupi kuguro monzi baba we nhamba dzachinofuka anosvika nadzo muna December mai maiso mai manje zvekuti nekukurumidza izvo tagara tingoda kuti bhethi rake ribude nekuti baba wacho tori Natasha mafambiro ake achafira pamwe pana achadi ngatitore bhethi raNatasha afambe nefotokopi ndonyani togachitaura kwamba apa kunzi afambe nefotokopi uyu nekuti unhu wake hauiti haunzwisisi achafira pekuti hatizivi ndonyaya itoripo ndosanda kuti dai kunzi kutaura kweso dai mamafonera baba wacho dai vatosvika nekuti kuita kwaenda nemota vaitosvika pano mota tichizokera unotora nasara beta munyatsonzwe chokwadi chese chiripo handinanga chandomutadzira mwana uyu ewe maita basa ma Thank you for tuning into Zim News Beat TV.